abantu abakenda ishenya sishobora kwatira inama bacindana peshiya bakagobatira tanya omunamato doratira kutirana amanerego esimoni tari spirita estarana titanga kuchona mata tanga kureira esimoni tari spirita rekata yandere shita yapaha rikata yandereta rietata yandarieta rabosha rikata yandereta abatino raira where yese mamoni tari spirita where yeti pereketa pano where yeti tera pano where yeti ronda where yawondera kasta tino raira nesita nero para Jesu everybody tari spirita everybody tari panokla everybody tari pacheta tino raira nesita nero para Jesu where yeti ronda where yeti pereketa pano tino raira nesita nero Jesu where yawondera kasta where yawondera kasta tino raira nesita nero para Jesu everybody tari spirita everybody tari pacheta rekata yashita yapaha riekata yandereta iraire ingetela inotwaia yakutera pano yakupereketa pano iraire ingetelayo inotwa Jesus. Anofana kupatie kechete satani nasi. Amen and amen. Neriwe sura kitonari kwisikunika chikafu. Dana mamita na itama kutaimeo tunguwa kukua wato Tunoti mtuwa neka anoshika. Wakati wa murume umare. Kitona dofuga kaposeka. Wakati munorele iko kaka mshitini mbili murume umare. Tunonga itama kanga kataka mitere la mungu. Wakati sila kasimu kwa katuika bakati. Wateri saisa kakumu mote watina
kushungurudzwa newakaipa. Vari kuti enough is enough. Hakusi kuzoedza ndakadai. Ndiri kuda shanduko mukati meupenyu hwangu. Tinoda kutenda Mwari vakatendeka. Ndongoda tese tikotamise uso wedu ndinamate. Baba vangu nezita ramambo Jesu, ndinokutendai madekwana ano. Ndinokutendai samasimba ose nekutibvumidza kuungana semagambakadzi Baba pamberi penyu. Jehovha kumusoro kudenga, ndinoziva tangouya kuzozadzisa zvamanga makatirongera kare. Takungonamata kubata kwenyu kunoshamisa madekwana ano. Nokuti Baba tauya tichitori ready. Tiri magambakadzi aneto, Almighty Father. We are wounded soldiers, Almighty Lord. Tikunamata kubata kwenyu kwesimba madekwana ano. Taneta tachema tatambudzwa zvakwana. Tauya tichiti enough is enough, Almighty Lord. Takunamatira simba redenga. Baba ngarichigadzwa mukati mehoino. Ngarichibata mumwe nemumwe Mwari. Zvokumucha kwako Mwari ndimi munozviziva. Zvedzidza zviri kutitanganisa ndimi munozviziva. Tainamata madekwana ano nezita ramambo Jesu. Kubata kwenyu kunoshamisa, Mighty Lord. Baba kusunungurwa nekudzikinurwa kwevana venyu. Baba tiri kuramba kuti tidzokere takadaro. Tauya kuzobatwa nemichangamire. Ndinoziva hapana akaswera neni Baba akadzokera akadaro. Madekwana ano Mwari, ndakungonamata kubata kwenyu kunoshamisa. Ngakubate mumwe nemumwe kwatabva ndokure Mwari. Nekuchenedzwa nemaauta zaya. Patachema pakwana, Almighty Lord. Takunamata nyasha. Ngadziwanzwe madekwana ano Mwari. Nyasha ngadziwanzwe mutisunungure. Mutidzikinuro. Hapana chakabatwa neruoko rwemunhu chamunokundikana ime Mwari. Tanamata kusunungurwa. Tanamatwa kuparadzirwa kwemaauta aya Mwari. Maauta atabva nawo kare. Ma-ancient altars ari kutaura mukati meupenyu hwedu. Tikunamata kudzikinurwa muzita nemuropa ramambo Jesu. Chitangai nesu Mwari, mufambe nesu, mugonopedza nesu. In the mighty name of Jesus, Father, I pray. Amen. Ngatitore nzvimbo dzedu zvekutigara. Baba naamai Muparinga, tinokugamuchirai, tinokudai panzvimbo pano. Tinoziva zvatouya hatisi kuzodzokera takadaro. Gamuchirwai, gamuchirwai. Tinokudai pakati penyu. Amen and amen. Vari kufarira Muparinga, amen. Vari kufarira Muparinga, amen. Vari kuziva kuti havasi kudzokera vakadaro, amen. Tinokugamuchirai Baba naamai, tinokudai pakati pedu, amen. Madekwana ano tongoda ubate bhaibheri rako semusoja. Bata pfuti yako mudikani, bata pfuti yako. Bata bhaibheri rako, amen. Toda kuti muvhure kuna Genesis chapter number 3. Nasi toda kumhanya nokuti pane zvakawanda zvatoda kuita manera anhasi, amen. Genesis chapter 3. Toda kuverenga kubva paverse number 1 ndichienda kumberi. Genesis chapter number 3 from verse number 1. Ndichatangisa kuverenga. Nyoka ndiyo yakanga yakachenjera kupfuura mhuka dzese dzemusango dzakanga dzaitwa neJehovha Mwari. Saka yakati kumukadzi, ichokwadi here kuti Mwari akati hamufaniri kudya michero yemiti yese mumunda? Mukadzi akabva ati kunyoka, tingadya hedu michero yemiti yemumunda. Asi Mwari akataura nezvemuchero wemuti uri pakati pemunda achiti, musadya kana kuubata, mukangodaro muchafa. Nyoka yakabva yati kumukadzi, chokwadi hamumbofa, nekuti Mwari anoziva kuti zuva ramuchaudya, maziso enyu achasvinudzwa, uye muchafanana naMwari, muchaziva zvakanaka nezvakaipa. Audzwa izvi, mukadzi akaona kuti muti wacho wakanga wakanakira kudya, uye kuti wakanga uchiyevedza. Chokwadi muti wacho waifadza kutarisa. Saka akatema muchero wawo, akatanga kuudya, akazopa murume wake
paakanga ave naye akatanga kudya. Maziso avo akabva asvinudzwa, vakabva vaziva kuti vakanga vasina kupfeka. Saka vakasonanidza mashizha emuonde vakazvigadzirira zvinofukidza chiuno. Gare gare vakanzwa izwi raJehovha Mwari paakanga achifamba mumunda pakwainge kwava kutonhorera, uye murume nemukadzi wake vakanohwanda Jehovha Mwari pakati pemiti yemumunda. Jehovha Mwari akaramba achishevedzera munhu achiti, uri kupiko? Akazodayira achiti, ndanzwa izwi renyu mumunda, asi ndatya nekuti ndanga ndisina kupfeka, saka ndahwanda. Iye akati, ndiani akuudza kuti wanga usina kupfeka? Asi wadya mutyero womuti wandakati musadye. Pavesi number 21, Jehovha Mwari akagadzirira Adhamu nemudzimai wake nguo refu dzematehwe kuti vapfeke. Mwari ngavarambe vachiropafadza kuzvibereko kweshoko ravo. Amen. Mukati meshoko taverenga kunzi nyoka yakaenda kumunhukadzi ikanoti, ichokwadi here chokuti Jehovha vakati hamufaniri kudya michero yemumunda? Zvikanzi nemudzimai, apa nyoka, ndoda kutonyatsonzwisisa, nyoka iri kutonobvunza zvairi kuziva kuti vakabvumidzwa kudya michero yese, asi vakarambidzwa kudya muchero waive pakati pemunda. Saka nyoka akaenda kumukadzi, zvikanzi ichokwadi here kuti Mwari vakati musadye michero yemumunda? Zvikanzi aiwa, vakati tinodya yese kunze kwemuti uri pakati pemunda. Amen. Ndo watisingafaniri kudya. Zvikanzi zvoni Jehovha vakati tikangoudya kana kuubata tinofa. Nyoka yakabva yati, muri kunyeperwa, ndokunonzi kuvharwa chaiko chaiko ikoko. Hapana kufa kwamunoita, endei munodya muchero iwoyo. Jehovha vakaziva kuti mukangodya muchero iwoyo chete, munobva matanga kuziva zvakanaka nezvakaipa, uye maziso enyu anobva asvinudzwa. Saka mudzimai nekuudzwa izvozvo zvakabva zvamubata-bata. Amen. Vazhinji, I want to tell you, the devil will never come kuskodisplaya chivi sechakaipa pamberi peuso hwenyu. Satani haambobva akauya nechivi ochidisplaya sechakaipa. Satani anotouya nechivi akachikota. Amen. Zvokuti chinenge chichivaraidza kuita, asi uchitonyura muchivi. Nyoka yakaenda kumukadzi ichitoziva kuti zvandiri kunoudza mukadzi uyu Jehovha vakati hazvifaniri kuitwa, asi yakaenda nenzira inonakidza, nzira inovaraidza, nzira inotapira, zvokuti yakabva yatora mwoyo wemukadzi. Mukadzi akasvika pakutadzira Mwari kuita zvavakanga vanzi vasaite naJehovha. Ndo zvakafanana nesu mazuva ano. Satan will never come aine chivi chekuti anotoona kuti zvoni chakaipa, anochikota nezvakanaka. Vazhinji vari kuba kumabasa, vari kuita madziri kumabasa, munotozviziva kuti zvakaipa, but yakauya pfungwa mukati mendangariro dzako ikakuudza kuti patuonaka mhuri yako ingatotadza kurarama. Tarisa uone pei yauri kupiwa ishoma, wadiwa ngowedzera neka $10 kaka, mangwana futi ukaona ka $5 unokwanisa kutanga ka business. Pano pabasa uri kushandiswa, you can start your own business. Satana anokunyepera, Satana anokuvaraidza zvokuti paunozosumudza musoro unenge watonyura mumadhaka ezvivi. Amen. Hapana Satani panoya achidisplaya. Kunyange vakaenda kunobata mishonga, n'anga inambobvira yakaudza munhu kuti zvona zvauda kuita izvi zvichada ropa remwana wako, zvichada ropa raamai vako, kana kuti zvichada ropa rako. Vakaenda vachiudzwa sezvakanaka, sezvinhu zvinotovaraidza, sezvinhu zvinotovashandira mukati meupenyu, asi wakaipa achitoziva kuti pamberi apo zvichadhimanda upenyu hwemunhu uyu. Amen. Kunyange vanasekuru vedu right now toda kuparadza ma-altars, ndo ma-ancient altars iwaya. Vanasekuru vedu vainobata mishonga yekuchengetedza misha. Amen. Vainobata mishonga yedivisi, vainobata mishonga yakasiyana-siyana. Nasi uno yakubata mamarriage edu, right now yakubata mabasa edu. We are living a miserable life. No matter we are praying, no matter we are fasting, but upenyu kuramba wakaoma nekuda kwezvivi zvemadzibaba. Amen. Kana Bible rakataura kuna Mariro chapter number 5 verse number 7,
zvavo. Amen. Tisitakutambudzwa nekuda kwokuti vakangonyengerwa nezvinhu zvidiki-diki. Vese vanoita chiri varipo vari kudana nevarume vevanhu. Anongoti zvoni Satani anongokudza kuti iwe shamwari ezvinongo usati wabatwa nemukadzi wake, regedza akubhadharire renti, regedza aendese vana vako kuchikoro, regedza apfekedze vana vako. Ende uchitoona zvichitoendeka mwedzi nemwedzi, samusha vachitonokubhadharira renti, samusha vachitonochengeta vana vako. Asi uchinyatsozoti zvakaipa, but pakuipa kwazvo Satani anozviunza kunge zvakanaka mukati meupenyu hwako. Vazhinji tanyura muzviri, because Satan will never come and display a sin as a bad thing pamberi pouso hwako. Especially mazuva ano vamwe vakutonobatana kutadza, nokuti kutadza kwakutongoita kunge zvinhu zviri normal mukati menyika ino. Amen. Satan will never come nechiri kutokunda Satan. That's why Jehovah vakataura tikanoverenga kuna Ephesians chapter 6 zvikanzi pfekai zvipfeko zvakakwana zvinobva kuna Mwari kuti mukwanise kumira makasimba pakurwisana nemanomano adiabhorosi. Amen. Satan will come nemaschemes. Satan anouya nemanomano, anouya nemaschemes mukati meupenyu hwako zvokuti ukasasvinura maziso unotongoerekana wanyura muzviri. Unotofanira kupfeka zvipfeko zvemurwi, kutogara nekombati, kutogara wakapfeka semusoja, nokuda kwemanomano, maschemes aSatani, nokuda kwematricks anoitwa naSatani mukati meupenyu hwedu. Saka tinofanira kutogara takangwarira all the time. Zvinonzi mukadzi audzwa izvozvo, kunzi zvona uchasvinudzwa maziso, plus uchaziya zvakanaka nezvakaipa. Saka zviri kureva kuti tiri kudzvanyirirwa muno mugadheni. Ndokubva abata muchero, ndokudya, ndokuona haana kufa. Ndobva atema muchero, ndokuenda nawo kune murume wake, ndokunomupa murume wake, vakadya. Hanzi pakarepo mazuva vakabva asvinudzwa, vakabva vazviona kuti vakanga vasina kupfeka. Amen. Ndo zvinoita chivi munyika. Chivi chinokurerutsa, chivi chinokupfekenura. Unenge watoreruka, unosara kunzi mpinga, unosara kunzi madam, masistreni yakataurwa naEvangelist. Zvikanzi masistreni. Amen. Zvikanzi unosara kunzi masistreni, unosara kunzi madha, kana kuti father, kana kuti mpinga, kana kuti mudhara wedu. Pano panyika asi in the spiritual realm mwana munenge matoreruka. Zvokuti kunyangwe tudiki tumadhimoni turi kutodzidzirawo kutokanganisa upenyu hwemunhu. Kunyangwe varoyi vari kutodzidzira kuroya vanhu. My dear sister, vanotanga newe. Hanzvadzi yangu vanotanga newe, nokuti unenge wareruka in the spiritual realm. Amen. That is why uchirara neumpinga hwako, neusistre, neumadamu hwako, maimwana munorara, unonyatsorohwa nemadzikiriro zvakanaka left, right and center. Kungorara kudai so wavhunduka, wapepuka, uri kuona mumvuri mumba, uri kunzwa mavoices mumba, wareruka in the spiritual realm. Ma-attacks anokurova left, right and center. Kunyangwe varoyi vari kudzidzira kuroya vanotongotanga newe. Washama pamberi paMwari, unosara kupfeka zvako, but in the spiritual realm munenge mareruka mai, munenge mashama mai. Ndati twese tumademons turi kunotrainwa, kutanga kutrainwa kuti zvoni tutange kukanganisa upenyu hwevanhu. Tunotanga newe in the spiritual realm. Pane kunonzi kusimba kwokutoti avanotoziva Satani nemadhimoni akanotozoti aiwa madhava hativatumiri tudiki-diki, hativatumiri vachangograduata, but kwakudiwa mabrekedhiya emademons kuti vakwanise kumuvwa, because mudzimai akasimba mungamuone kureruka, but panyama ari panyama, but pamweya anenge akasimba. Saka vamwe vanhu ma-attacks esatiri kusangana nawo, kurara, unorota uchirumwa nembwa, unorota uchirumwa nenyoka, unorota uri kumakuva uchidzinganiswa nemombe, uchidzinganiswa nevanhu, unosangana nema-attacks akasiyana-siyana kuhope. Inyaya yekuti mareruka. Nyatsopatsvaga paumire, hakusi tombori kuroyiwa,
but zvimwe zvivi zvedu munikani zvinovhura madoors to attacks. Nevaroi vekumusha kwenyu vese vari kudzidzirawo kushandisa mishonga yavo panenge pane door, and in the spiritual realm tinotoonekwa kunzi aiwa apa havana kusimba ava indonda ava, saka they will just come in your life anytime. Vakazviona kuti havana kupfeka, zvinonzi mukadzi akamhanya-mhanya semukadzi ndokunonhonga-nhonga mashizha emuonde, vakamanama-nama vakanimasonanidza-sonanidza, vakati regai tivhare zviuno. Amen. Ndokunovhara zviuno, but tinoziva kuti shizha ishizha. Zuva rikapisa shizha rinoita sei? Rinooma. Uchitokoribata rinobva ratoparara. Amen. Vazvipfekedza vakati tinenge tichiri takashama pano. Zvino Jehovha kana vouya votiona kushama kwedu, tadi taenda tinohwanda. Murume nemukadzi ndokubatana maoko avo vaenda pakati pemiti ndokunohwanda. Amen. Jehovha kwakunotonhorera nguva yavo kai yekuti vafambe zvavo mugadheni mavo vachizotaiwa ka Adam naEve ndikavashaya parona apo, pamwe vanenge vari pasi pemuti, pamwe zvavo vanenge vari mukarwizi kari pakona apo, regai ndivatarise. Jehovha vakati vafamba vaone munhu haasi kuoneka. Jehovha vadongorere vatarise vaone munhu haasi kuoneka. Panzvimbo pake abva, naiwe Adamu, munhu uri kupiko? Vakatanga kudaidzira munhu. Adamu uri kupi? Naiwe munhu uri kupi? Munhu angadere, munhu zi. Leta ndopakazoti takunzwai, tabva tanohwanda nokuti takachitya kuti zvino munozotoona kuti hatina kuita sei, hatina kupfeka. Ndo zvinoita maKristu mazhinji. My dear sister, we are praying, we are fasting. Makomo tanzwa nawo, maona prayers ndoachukwikaya. Vamwe vanzwa nekutaita, vanzwa nekusida, but uri kuzviitira usiri panzvimbo. That is why your prayers are not being answered. Amai mwana makabva panzvimbo, muri kuitei pasi pemiti pamakahwanda? Muri kuitei vana bhuti? Kumiti kwamakahwanda makazvipfekera. Amen. Unotoziva kuti waisimbonamata iwe kamunamato kadiki kudai Mwari vaipindura zvese zvawaida, but right now unonorara pazuva padombo, zuva rese richikupisa, wakadzanya uchiti dai Mwari mandinzwa. Uri kuita zvakanaka asi uri kuzviitira on the wrong place. Dzokerei panzvimbo, nokuti Jehovah will never change. Havazombobvi pachigaro chavo chiya chine 24 elders vanavakotamira vachiti you are holy, you are holy. Vosuduruka nokuti Ruth waenda kunohura, nokuti amai maenda kunorara nemumwe murume muchisiya murume mumba. Havambosuduruki Mwari nokuti waba kubasa. You will never move nokuti wanyepa. Whatever zvaunoita zvine against mutemo yavaine gumi, usafunge kuti vanobva pachigaro. Mwari vanoramba vari Mwari, asi the more you sin unenge uchitobva panzvimbo yako iwe. Amen. Kune vari kutadzira Mwari. Muripo muri kutadzira Mwari. Mwari vanenge varamba varipo panzvimbo, but iwo zviya zvawakaita, wakasuduruka, ukawedzera, ukasuduruka, ukawedzera futi, ukasuduruka. Saka vamwe venyu maakurima kusina God's protection, hamusisina divine covering pamusoro peupenyu hwenyu. Ndosaka ndataura kuti kurima kuya kwamunenge muchizviendesa, muchienda kunohwanda, kwakazara maattacks ikoko, kwakazara zvakawanda zvinokukuwira. Vasikana mumwe minyama jambwa nerushava-shava zvamuri kusangana nazvo mukati meupenyu, havaziva natete vari kukuroyai, but kuda kwechivi wakabva at the presence of God. Network yakarasa network. Amen. Kumusha kwedu kuhurungwe tinotozoti bhadha itobati net 1, ukatoisa net 1 pamwe unotoenda pachikomo chiri pamusorosoro apo kuti ukwanise kunobata network. Ndo zvakuita vamwe vana Esther pano. Network yako nedenga zvakatorasana, hapasisina amai nokuda kwemabasa enyu amunoita. God is not stupid. Vakati makandiona ndakanyarara,
ukafunga kuti ndakafanana nemi. Takatosiyana. Amen. Takatosiyana. Zvivi zvedu zviri kutibvisa in the presence of God. That is why no matter you pray, no matter you tithe, I don't know how much, no matter you seed, I don't know how much, but as long as uchiri kurarama muzviri, network inoramba kubata. Mabhazi akatodonha kare kare. Endai kune network. Dzokerai panzvimbo. Ndo zvandinodira Mwari. Mwari vazviona kuti vanhu vangu vari kunyara. Musafunga kuti vangosingazviona kuti vangu vakawanda. Mwari vanenge vachitozviona pamunenge muri pape muchigorera kunamata. Muchibuda madziwa nemisodzi muchichema kuti dai Mwari vandirangarira. Mwari vanenge vachitokuonai. But vanotaiwa dzokera panzvimbo. Ndo panobata network. Amen. Dzokera panzvimbo mukati muupenyu hwako. Mwari vaitozviona kuti vanhu vakandiwanda. Ziso ravo rinoona zvatisingaoni isusu. Kunyangwe pakati perima Jehovha vanoona. Amen. Vaitozviziva kuti munhu akandiwanda. Vari kutozviziva. Kamunamatiro kauri kuita. Kamutsanyiro kauri kuita. Vasikana kune vamwe vanhu vanonamata. Zvokuti ukamunzwa achinamata unoti I think life yake iri kuendeka. But utarise your life and your prayer life, it's not matching. Hashisi kumecha. Ukanzwa ndimi dzaanoridza soka. Anoita kurira mwanakomana kana mwanasikana ari mugomo. Kurira kunge nyenze nendimi. But uchitarisa life yacho yaari kurarama, it's not even matching. Amen. It's not matching because uri kuzviitira usiri panzvimbo. Hakuna network kwauri ikoko Esther. Dzoka panzvimbo. Jehovha ndo zvandinovadira. Vaona kuti vanhu ava mashizha akutosvava kaya. Ndoita sei zvangu sezvo maziso avo atovhurika. Amen. Zvikanzi regai ndichivagadzirira matewe. Matewe tinoziva kuti dzileda. Ndokubva vagadzira matewe ndobva vapa vakati iwe chipfeka, iwe chipfeka. Ndo zvatinoita tikaenda kuna Jehovha. Vanotivhara kushama kwedu kwese. Amen. Vanotivhara. Saka that is what we want to do tonight. Kudzokera pamberi paJehovha nekurevesa. He's so merciful God. That is why vakataura kuna Isaiah. Vakati kunyangwe zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa sei, uya titaurirai. Tinozvichenesa semazaya echando. Amen. Tinofanira kudzoka pamberi pauso hwaMwari. Asi vapfekedzwa matewu aya zvikanzi out of the garden. Hamuteereri. Budai mugadheni. Ndizvo zvazvinoita vana Esther. Tikagara tiri vapanduki pamberi pauso hwaMwari, vanobvisa maprivileges. Zvimwe zvinhu zvataifanira kungowana tisina kunamata suo. It's not fair to fast for marriage. To pray for marriage. Because Mwari vanotoziva kuti munhu achatoda kuroorwa. That is why vakakuisa paine varume nevakadzi pano panyika. Knowing kuti ichasvika nguva yako yekuti uchada kuroora kana kuti uchada kuroorwa. You don't have to fast for that. Ndo mamwe maprivileges atakapiwa as Christians. But zvinobviswa, zvinosudurudzwa. Yes, vanokuda semwana. But pane mamwe maprivileges anongobviswa so. Mwari vanotozviziva kuti akaenda kuchikoro akagraduate achasara achiita se kuwana basa. But unotambura kuriwana. Ndo mamwe maprivileges iwayo. Nokuti wakazvivhurira dhore maatati. Jehovha vanoti deal with it. But still vachikuda. Vakabva vaburitswa mugarden. Kwete kuti vakaramwa naMwari. Vaidiwa naMwari asi vakapiwa maconditions. Vaburitswa mugarden. Mekuti vaidya zvavanoda. Vaiswera vakarara paloni inotonhorera. Mafruits etype netype. Vachingofamba zvavo vachionana. Vachidanana zvavo mugarden. Amen. Zvese zvakabviswa nokuda kwezvinhu. Kusateerera mitemo ine gumi. Izvo zviso tinozvidana kuti tiri maKristu. Amen. Tiri maKristu. But kuti nditi zvone mitemo ine gumi inoonekwa munani. Vamwe havatombozivi kuti mitemo ine gumi inoonekwa kunani. Number 5 yemitemo ine gumi iripi? Inoti kudini?
don't even know. But ndo mitemo inofana kuti guide as Christians. Isn't it? Ndo inofana kukudzora semuKristu. Asa utoziva kuti number 3 yemutemo ine gumi inotaura kuti kudini. My privileges. Vanotozoti zvinhu uchada moto yekufamba nayo. But yakabatwa ukanzi bva mugarden. Vanotozviziva kuti zvino unofana kunge uine imba yako. But yakabatwa ukanzi bva mugarden. Usatsamwira Mwari. Tsamwira unhu wako. Pfungwa dzako dzinokurumidza kufuririka nezvinhu zvidiki. Amen. Muti uyo unotonzi wanga wakanaka. Waivaraidza kutarisa. Wainyerekedza. Amen. Vana Ruthi, muri mumabedroom yenyu, munozviti gwimba nemablankets. Wotanga kupfipfinyika wakabata foni yako. Uri kuonei? Ziso raJehovha rinopinda nemugumbeze. Rinoona zvaunenge uchiona. Muri kubva panzvimbo. Ichasvika nguva yekuti uchada kuroorwa. Unogomera kunamatira nekutsanyira marriage. Zvabviswa. Makobhu wepasiwedhi hanzvadzi dzangu. Vana amai mazita evarume akanyitsevwa kunzi marana. Mwari vari kuona. Amen. Rana number 1. Rana number 2. Kuti murume asazvizive. Amen. Apa zviri zvikomba. Nhasi uri munhu, Mwari ndipwanyirewo Alta. Iyo Alta iyo wakatoivakirwa because vakariwana simba through your sins. Maprivileges akabviswa mukati muupenyu hwedu. But Mwari vakataura vakati kunyange zviri zvako zvakatsvuka seropa sei. I love it. Because as long as we are living, there is salvation. There is salvation as long as rukurarama. Ukangofunga kuti andichada kutofamba nerodhi, ndakutoda kutotenda ndifambe nerodhi. Mwari vanongokutora zvakadaro. Watofa ndokutopera kwazvo. Amen. Nokuti zvinonzi seri kwegua kuna chii? Hakusisina salvation, hakuna munamato. Saka madekwana ndisingadi kupedza nguva. Because irori iri ndo randinotoda kuramba ndichitsikirira. Hongu maauta zitingapukanye zvedu. But tikaramba tiri muzvivi zvinobatsiri chii. Amen. Mabasa edu ndo achaedzwa nemoto. Not kupukanya ma-outers. Avambono kubvunzi kuti wakapukanya ma-outers mangani. Anongoti isa mabasa ako apa tione. Amen. Moto utungidzwa. Amen. Asikana ngatitendekei pamberi pouso hwaMwari. Shoko irori harimbori nemunhu asara kumba. Nderako neni tiri kutorinzwa. Uchasvika musonzi hauna kurinzwa here shoko. Ndakarinzwa asi ndakaramba ndakaomesa moyo. Dai Mwari vatibatsira manhero anhasi. Ndokuda kuti mumwe nemumwe ari paari ipapo kutamisa uso hwako. Ungoti Mwari tibatsirei. Munoziva kusasimba kwangu. Ndibatsirei ndidzokere panzvimbo. Vhura muromo wako utange kureurura zvese zvaunoziva zvawakaita pamberi pouso hwaMwari. Tanga kukumbira ruregerero. Vasikana ndoda kukunzwai muchinamata. Vana baba ndoda kukunzwai muchinamata. Vhura muromo wako pamberi paMwari. Namata. Hausi kuda kunzwikwa. Ndo zvinoita chivi. Amen. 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 Nditarisei. Sanyepedzere zvenyu utarisa pasi. Nditarisei. Sisi ropa panapa vauya vachiti ngatinamatei. Tichisunga nekurayira mweya inobata minamata, monitoring spirits. Amen. Ndanzwa prayer zvokuti hoino yanga ichisheka. But right now ndakuti chireurura ngatiende kudenga. Chireurura kudzokere panzvimbo yangu. Vasikana. Ngatidzokere pamberi pouso hwaMwari. Ngatiende tinoreurura. Vhura muromo wako, kotamisa uso hwako zvako. Tanga kunyengetera. Tanga kukumbira ruregerero. Kumbira ruregerero. Kumbira ruregerero. Vane tsitsi Mwari. Vanokuda zvakadaro.
kuregererwa vanokupfekedza vokubvisa kushama kwese. Ishe wangu ndokumbira kuregererwa. Ndiri mutadzi pamberi peuso hwenyu. Handina kururama. Muromo wangu unotaura zvisiri izvo. Tsoka dzangu dzinofambira zvisiri izvo. Maoko angu akabata ropa. Asi ndinokumbira kusukwa neropa renyu rine simba. Ndisukei changamire. Madekwana ano ndazvipira Mwari. Kusiya zvese zvakaipa nditsvage kururama. Sanganai neni madekwana ano Mambo Jesu. Sanganai neni madekwana ano musharukwa. Iyemi Mwari vakatendeka. Ndisukei neropa renyu risingaperi simba. Ndibvisei zvese zviri kunditadzisa kuona chiso chenyu. Zviri kunditadzisa kupupura mukati muupenyu hwangu. Ngazvishayiwe simba. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty Father. Thank you, Jesus. Makatendeka Mwari. Ndinokurumbidzai madekwana. You are faithful, mighty Father. You are holy. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty Father. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Amen and amen. Amen upstairs, amen. Each and every time, paunonamata, tinoziva kuti tinovatadzira Mwari mupfungwa chaimo chaimo. Tinovatadzira nenzira dzakasiyana siyana. Usati warara. Your prayer ngaive Mwari first. Ndokumbira kuregererwa. Wozoita prayer yako zvako uchitenda Mwari nekuswera wakachengetwa. Mangwana makuseni Mwari ndiregererei. Handina kururama pamberi peuso hwenyu. And I want to teach you to learn to work on your weaknesses. Ma weaknesses iwaya ndo ari kutiparira. Amen. Ma weaknesses iwaya ndo ari kutiparira. Unotozoti une weakness yemakuwa. Une weakness yechipfambisa Ruthi. Wese mkomana upinda naye mu relationship unototusangana naye pabonde. Murama ya mugutsikani nemurume wenyu. Munoti gumbo mumba gumbo panze. Wese muri baba amugutsikani na madamu. Munoti gumbo mumba gumbo panze. You know your weaknesses. Munotora ruoko rwenyu runongerekana rwadonhera pazvinhu zvevanhu zvataurwa na MC wedu. Ruoko rwangoerekana rwadonhera. Amen. Kutora zvamusina kupiwa. You know your weakness. Go and pray against that weakness. Kana kutoinyora pasi. Each and every day uchigara uchiiona kuti Mwari ndibatsirei ndikunde chivichi. Amen. Especially chivi chepabonde, vasikana nevakomana, vana baba naana mai. Tiri kutadzira Mwari nemuviri wedu. Zvikanzi muviri wedu ndo munogara the Spirit of God. Amen. It's the temple of God. Munogara mweya mutsvene. Vamwe mangoma bhera, mangoma containers are empty. Mangofamba muchiti ngundu kuita noise. Amen. Mweya mutsvene wakasotama kare mukati meupenyu wako. Hauridzirwi bhera kuti ndauya kana kuti ndabuda. Amen. Ngatirege kutadzira Mwari nemuviri yedu. Ndingoda kuti madekwana anousumuke pawakagara. Ngatiti nyam. Ngatisumukei nekukasika tiende pane imwe stage. Amen. Ngatisumukei magumbezi ari kutipiringisha nditi. Ndichati angouya one side magumbezi ese musare musina blanket. Amen. Ari kupiringisha vanhu mablankets. Ngatisumukei nekukurumidza. Ngatisumukei. Nokuda kuti ubate chipfuva chako. Utevere kumashure kwangu. Baba vangu nezita raJesu. Ndinoswedera pamberi peuso hwenyu madekwana ano. Ndichibvuma kuti ndiri mutadzi. Ndakakutadzirai mukufunga, mumabasa angu nemukuzengurira. Asi madekwana ano Mwari, ndinouya pamberi peuso hwenyu ndichibvuma
kuti muri mambo Jesu vakaroverwa pamuchinjikwa, vakafa vakavigwa, pazuva retatu vakamuka kubva kuvakafa. Ndazarura mwoyo wangu ndiri kuti chiuyai mambo Jesu, muchiva imi muvambi nemukwanisi weupenyu hwangu, kuti pazuva rangu rekupedzisira ndigoona chiso chenyu. Pamuchanyora vamwe mazita mubhuku reupenyu, rangu rikuoneko riri pakati pavo. Mundidzidzise nzira dzeupenyu. Pandinenge ndokutadzirai Mwari, nditsiurei mundidzose munzira. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen and amen. Amen. Yoita amen inopuwa Satana anda uchatsokorera uchivere. Tinotenda Mwari. Amen. Over to you, MC. Hallelujah, hallelujah. Tinogona kumbotora hedu zvigaro zvedu handiti Mwari vachiitira zvakanaka. To those who have just joined us, welcome to Courageous Esther Harare All Night Prayer 2023, today the 21st of July. Hallelujah. We are moving on with our program, ladies and gentlemen. In this moment, allow me kuti ndingomhoresa nekuchingamidza ndokunga muri kuona zvinhu zviri kungoitika izvi, kuti kurongeka kwazvaita izvi kune vanga vachishanda vasina kurara nezuro, mangwanani vamuka as early as 4 vachiita kuti zvinge zvakaita zvazvakaita nhasi. Manera anondoda kuchingamidza, ndinombotaura kune vajaira kuuya kunoku kuti kuno kune marank marshal, ndizvo here? Kune mahwiti, vese variko vachibata basa, vachibatira umambo hwedenga. Regai nditore mukana unoyu kugamuchira Captain CCE tine timu yavo. Imbosimuka isisiti, imbosimuka imbongofamba mushuya apa padhuze apa, vangokuonai kuti ndimaita kuti zviite nhasi. Hallelujah, hallelujah. Mumakore mashoma apfuura takanga tichikomplena zvikanzi mufunge technology iri kuadvansa every day, asi iri kuita sekuti satanism yabva yaitonge yaita take over. Hatina kuziva kuti the kingdom of God is taking over as well kuburikidza netechnology iyoyo. We want to take this opportunity to thank the media team vari muno, vakomana regai timbokufarira, vakomana nevasikana, media team yedu regai tivafarire. Thank you so much, praise and worship. Ndichitaura kudai, this service, ladies and gentlemen, is streaming live. Mukatoenda pa Facebook kana izvo zvikuudza hama dzenyu. This service is streaming live right now as I'm speaking. People are connecting. So kana uri kuona, if you are watching us, wherever you are watching us from, please get connected and just tell us wherever you are watching us from. We love you so much. The prophetess is here. Anointing iri pano inoshika. Whether uri ku America kana uri ku Russia, whether you are watching us from UK, Bindura, Malawi, Montoro, the anointing is here. You are going to receive your miracle. Just remain connected. Thank you so much. Tichipurira mberi neprogram yedu, regai ndimbofarira zvakare leadership yedu. Mutare, are you in the house? Mutare hamuna. Zviri kureva kuti Mutare haina kumiririrwa nhasi. Can I hear some noise, Mutare? Halala, masvingo ye. Masvingo irimo zvakare. Gweru, are you in the house? Halala, Gweru irimo zvakare. Regai ndingoti tinoda kukwazisa
kuisa leadership yedu ye Courageous Esther kwese kwavari kubva ikoko. We love them so much. They are with us tonight. We are moving on with our program, ladies and gentlemen. Iye tasvika pachikamu chema testimony. Ndichitaura kudai hatisi kuda kupedza nguva. Ma-testimony ndokuda chakutora 6 chete nekuda kwenguva yedu. Vanhu ngavabva vamhanyidzana vabate nzvimbo 6 chete ma-testimony. Ndichitaura kudai usarwadziwe hako kana umwe achipa testimony. Ma-testimony amuri kupiwa aya nhasi mamwe emashoma ema-testimony mazhinji ari kuitika mu-Courageous Esther. How many are in our WhatsApp groups se-Courageous Esther? Can you just show me by raising your hand? Vari mu-WhatsApp group ndikonei? Mwari vakatendeka. Ndofunga muri kuzviona kuti ma-testimony ari kuitika, ari kunzwika, ari kuoneka. Vakwana here vandiva va2 chete? 2 chete. Can I have 4 more? 4 more testimonies. Tobva tavhara. 4 more testimonies. 4 more testimonies. Auya pasara 2 chete. Usazoti hanzi dai ndaziva ndangoti hama dzangu. Mukana ndiwoyu pari kupa vamwe testimony. Iwe ingoombera yako nguva inokwana. Chandinoziva uchapamirawo chete uchipa testimony. Kunyange ukazotadza kumira apa pane wauchazoudza chete yako testimony. Uchaibata chete. Hakuna ari kuita cheko muhomwe naMwari. Munhu wese anoqualify kumira kweyaMwari. We want to thank the Lord so much. Vanhu vedu vawe. Can we have another mic, guys? Another mic timhanye nenguva. Imwe mic yedu iri kupi tinotenda zvikuru. Regai tinzwe testimony yekutanga. Ndiri kuda kuno kumberi. Zvingotangira ndovatanga kusvika. Chingovapai. Vaonekwa nyashana Mwari. Saka changochipa ma-testimony yedu. Toda kungoti ga straight to the point. Vanhu vachiombera nekupurudza tichienda handiti. Esther woye. Ini ndoda kungotenda Mwari nezvandakaitirwa mukati meupenyu hwangu. Last year ndakauya panapa all night. Ndobva ndauya nehead yavatezvara vangu vanga vabatwa cancer yepalangi. Yanga yanapa stage 4 yabva palangi ndobva yaenda kumusoro. Ndobva vaita first stroke yakavarova side dressing. Then second stroke yakavarova futi that same side. Saka musi wakaitwa all night ndakauya nehead. Panga pava kunamatirwa vanhu kuti tiende kumba. Ndakangokumbira ndakauya nehead nemasocks. Ndikakumbira vainamatira vanhu ndikati ndokumbirawo ndinamatirawo vatezvara vangu vari kurwara. Vanga vatori in a state yekuti vanga vasazive kana chinhu kana kufamba kana kudya kana kuita sei. Then heti iyoyo nemasocks zvakanamatirwa ndobva ndaenda nazvo kandanovapa. Ivo vanga vasingazivi. Ndakanopa mama ndo vakavapfekedza vakavagadzirira haneti mota vakavapa. As we speak right now baba vakapora vari kufamba. Hey. Akomana, ku-Courageous Esther. Muri kuzviona zviri kuitika Courageous Esther. Neheti chaiyo. Vamwe varona vachituka vana vatezvara. Vana vatezvara vakanga vakarara kumba. Pada vakanga vari busy kumabasa. Murora akafambira nyaya dzavatezvara. Ku-Courageous Esther kune rudo. Sarira Jesu iwe. Courageous Esther woye! Courageous Esther woye! I just want to thank God Almighty for this favor. Testimony andinayo ndakaibata pano. Vanondiziva ndichiseva ndichishandira Mwari. Asi mukushandira Mwari mune mubhadharo. Right now ndakabata testimony yangu. Ndakasununguka safe delivery with no even any complications. Ndaingoti prophetess zvakurwadza but patakaenda kugomo musi wa 10 June ndakangoti kuna Mwari ndikati Mwari pari kukwira varanda venyu mugomo rineri. Ana Evangelist Muparinga vari kungokwira mugomo rineri. Ndinongodeclare safe delivery with not even any complications. Ndakasununguka zvakanaka pasina kana ma-complications. Favor dzeCourageous Esther dzakanditeerera ndikabatwa like a queen kukliniki. Polyclinic zvisati zvamboitika ndaibatwa semunhu akakosha. Nyasha dzemuCourageous Esther
I salute you, my prophetess. I always thank you for meeting me in my life. Yashatse courageous sisters akatendeka. Amen. Hallelujah, maizwa. Hansi kukomo. Vangani vanaenda kukomako. Kukomo ikoko kune nyaya hama yangu. Saka next Saturday tisangane kukomo pamwe kune miracle yako. Tinotenda Mwari zvikuru. Courageous Esther. Ndotenda Mwari vanditendera kusvika witness Esther Arare all night prayer. Ndabva ugokwe. Vanondiziva munondiziva. Iri testimony yandauya nayo. Kwakamboitwa maridzo zvikanzi umwe achasvika pakufa ine birth certificate. Kana watoita chitupo wawanirwa nyasha naMwari. Ndauyawo kuzopa testimony yangu yeve zvandakabata izvi. Esther, in 1-1 cards. Then 2021, that would happen about attachments. The Randinesa Kuan. The Garabu, when the Gati Mari, in an attachment young Ruquida, and those attachment to the Mari. Yes. The Anna Matangati Mari. Mugudi, we know that's a person, but she now go Muno, review an attachment. That same week, the Ghana attachment to NGO. Maraka Michunga and Rangarira. 2022, Mari with a contract extension. Mariwaga. This year, not July, Mariwaga Sira, Nika pass our exams now, graduates. Don't attend to Mari. Amen. Hallelujah. Sakainimi, Munoti kukomo kure, Oshai wa Tora rekwenda kukomo. Vangani vakundi vimbisa kuti Saturday chakachaya pago. Aiwa, tevangani vakwenda pakomo. Kune nyaya kukomo huko. Amen. Courageous Esther's. Ndinoda kutanga kukumbira regerero. Ndakajoina Courageous Esther 2021. And kubva 2021 kusvika izvezvi ndakatsikira matestimony akawanda nenyaya yekutya, asi nhasi ndangoti I want to try something different ndimbotaura matestimonies angu akawanda asi ndichati gagaga. Pandakapinda muCourageous Esther 2021 ndainetsikana neperiod pain, asi kubva ipapo kusvika izvezvi something that is of the past history chaiyo, and ndoda kutenda Mwari. And the other thing is kuti pandakapinda muCourageous Esther ndaita driving lessons, and ndakaudza Mwari ndikati Mwari, mari yandawana iyi ndaishandira zvekuti zvasina kumira mushe, ndikafoira handizowane imwe mari, saka chingondiitai kuti ndiite sei ndipasi. Ndakaenda ndikapasa. Ndichingobva ikoko I remember it was before my birthday, it was muna July. Ndikafonera prophetess ndawana ndaenda kuVIT ende ndapasa ndakati tinotenda Mwari. And then last year sister yeshamwari yangu akaita pamuviri, and she was trying for some time and zvakaita, but last year I think it was second semester vakasvika pakuita full term yavo, but she had a stillbirth. Mwana wavo akaita sei akashaya, and zvinhu zvakandirwadza because we are so close. And I still remember pavakaenda vachinzwa kushaya heartbeat yemwana wavo, ndakafonera sisiropa ndikavaudza, vakati itai anointing water tikaita tikanamata, asi zvinhu zvakangofamba sekuronga kwakaita Mwari. And early this year, ndakanzwa nesisa yangu kuti the same friend akaita stillbirth, she gave birth kuva twins, a boy and a girl. Hallelujah. Prophetess, I am so happy zvokuti I was so heartbroken pazvakaitika, asi tinotenda Mwari kuti vakaita sei vakatipindura munamato wedu. And then the last one is kuti I came here last time patikaita mega all night yedu. I still remember that we could back home, and those days I had an iPhone 6 Plus. So those were normal. So this other day, my friend, I said, you upgrade this phone because I tried it.
akangozvitaura akenpasing asini ndakabatikana ndikauya ndikanamata ndikati Mwari ndinokumbirawo kuti ndikwanise kuupgrade foni yangu, and as I am speaking right now ndakaupgrade foni yangu handisisina chikudende, and I want to thank God. And I'm going to take this time to also ask the prophetess, just as the late Agachi put out attachment Joshua Epunetsa, especially for social work. I've been praying, I've been seeking, but I pray Pamangon's got this prayer request of mine, as well as in the chat. So prophetess, please. Thank you very much. Manada kupinda mumba mama. Kufarisisa chaishi. Ino testimony yangu yechi4. First testimony ndakaipira kwa Mutare kumusha kwedu. Ende ndo yanga iri wish yangu. Kwange kuri kugomo kwa Mutare ikoko pandakapa first testimony ndichichema. Asi misodzi yangu yakapukutwa. Nekuda kwecourageous Esther mafasting kuenda kugomo kuya kuma all night. Mwari wakandisunungura nokuda kutenda prophetess zvikuru. Aiwa mashoko aprophetess anotisimudzira kunyanya zvavanotaura ndinozvida and ndinozvifarira nokuti prophetess itirwai zvamunoda, uye word of encouragement yasisiropa. Munoziva kuti ukaenda kuword of encouragement yasisiropa kana wangu wakuderera pakunamata unosimudzwa. Sisiropa ropafadzwa ina Mwari vakuitirei zvavanoda. Testimony yangu nhasi ndiri kufara. Ndakanga ndiri kuQueen's Hall all night. Munoziva zvakaitika musi wacho all night ichida kuitwa last week but 1. Ndandisina kana cent, ndandine mari yekuendesa kubasa chete, ndisina kana $1. Ndikati Mwari muchaprovide mari yekuti ndiende kwaMutare. And zvinhu zvakatengwa like gold bands kuti ndiende kwaMutare chete. And ndakafamba zvakanaka ndichiona matendri muroad. Mwari wakaita zvavakandiitira kuona ichi. Ndine matestimony hopo ekuona ichi kuQueen's Hall. Moziva kuti Queen's Hall ndaingopfuura neko kuti apa paQueen's Hall apa ndakakurira maMutare, but ndakapinda muQueen's Hall nekuda kwecourageous Esther all night. Kuziva mukati takatotanga kusvika ipapo kubva kuHarare kunoku takabva ma2:1 ndakatosvika kuma6 ndaida kupfuurira kuenda kumba, but ndakazongoti kumba kwakurewa usiku. Takatosvika dheko isati yatomboiswa. Vamwe vana prophetess vakazotouya, ndakazongonzwa maKB vakuti vakagara simkainda ichitokotsera because ndandasvika kudhara. Saka kubva pakangoiona maKB handina kuzomborara kusvika kuedze nokuti maKB ropafadzwai zvikuru. Vana vangu vanokudai nhasi vese vari muno. Ruva rashaka vana basa nofunga maingonzwa ndaingoya kuinbox prophetess ndichema nekuda kwemwana wangu. Nhasi ari pano haagoni kutaura, anonyara, anotopedzera kuchema, asi ndongotaura on her behalf. Akuenda kubasa nhasi ari off, mangwana anochienda kubasa. Ndiri kuna Jesu. Ndichingotenda Mwari kuti vana vangu inyasha. Akapasa form 4 pasina kana extra lesson yaakaenda. Nemumwe wacho ari form 2 akapasa grade 7 yake pasina kana extra lesson waingoita mbijana. Asi ndakutenda Mwari kuti wapase zvakare paform 4 varasaenderere mberi newishi yake nezita raJesu. Prophetess Komborerwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hanzi kuna Mwari hakuna kunzi ndaendapo nemistake. Inenge yagara iri divine appointment. Saka ngatimbei mbiri kuna Mwari nematestimonies akadai. Courageous Esther oye. Ndinotenda Mwari nezvavakandiitira this year. Handisati ndambomira pamberi pevanhu, ndiyo first time yangu kumira pamberi pevanhu. But Mwari zvavakandiitira ndozvaita kuti ndimire pano nhasi. Muna January, end of January, ndakaita accident ndine mwana. Before accident iyi ndaigara ndichirota ndichiona prophetess vachiti nini ndanamata iwe uchipedzesa pako.
ndaiti ndichirota kudaro ndairota munhu achiuya uchonga ari kuya kuzotora mwana achiuya achida kumuba nepahwindo achida kuya achimuba nepadhoo but time iyoyo yandaingoona munhu achiuya achida kuba ndaiva ndamuka ndonamata ndoona sasa anointing water patime iyoyo but handinoziva kuti chii chaitika ndaingomuka ndichinamata. So patakaita accident musi wa26 January takaita accident mota yakatirovera then inini nemwana tisi takaenda pasi vanhu zvinhu zvese zvazvirimomo zvakatiwira inini nemwana tikange takutadza kufema then handina kuona zvese zvakaitika. Pandakapepuka ndakatanga kunzwa kuti ndakuzariwa mweya wangu wakutoenda ndakutonzwa kuti mweya panapa pasini ndakashaya kudedzera bva ndakaona kuti hapana ari kundinzwa ndakata kuona kuti ndakutokufa ndakufa pasina way forward panapa mandakazongodedzera ndikati Mwari ndibatsirei pandanzwa vanhu vabva vatanga kutaura kuti ngatibvisei apo pane vanhu variapo vachitibvisa paipaya inini ndo pandakatanga kufema but mwana akabva aenda pakoma. From there akaita 3 days ari pakoma vanhu vaMwari. Ndoda kutenda Mwari nezvaakandiitira. Andaimbofunga kuti mwana wangu nhasi tinenge tinaye vanhu vaMwari. Mwana akaita 3 days ari pakoma but day rechi4 dokta akangoya akati mwana right ngabuda aende kumba. Ndakatozosara muhospital ndikaita mwedzi wese ndakatyoka ruoko ka3 ruoko iri kuleft side. Ndoda kutenda Mwari ruoko rwangu rakasingamuvhe musi wakamuvha kagune 1 akandakapembera. Kwedu wengatendei Mwari haisi nyore kumuka every day haisi nyore inyasha dzega. Hallelujah. Let's thank God for the gift of life. Hallelujah. What a testimony. Ndinotenda Mwari. Mwana akakuvara maziso akabhovoka musoro but tese right. Asati adzokera musoro panzvimbo but tese right. Izvo zvingagona kusimudza ruoko rwangu. Glory to God. Hallelujah. Thank you so much, Mama. Ngatitendei Mwari tibva tangovasimudza kutenda kuti pasara musoro wemwana zvatoita nekuda kwetestimony yavatopa vachidzokera kumba vachanowana kune miracle. Hallelujah. Courageous Esther oye. Ulawayo oye. Inini ndoda kutenda Mwari about everything that she has done for me. I think I joined Courageous Esther around about 2020 during time of COVID. I was just wondering, every time I went to Facebook, Courageous Esther appeared. Every time I opened Facebook, Courageous Esther appeared. Kusvika ndazoti rega ndimboona kuti what is this all about. Then kukabva kwaita a prayer mountain sometime in desert. Ndikati inini I'm new in Harare, I still don't know some of the places. Ndikati rega ndimboshindirira ndoita sei ndoenda kuprayer mountain iyi. Munhu ane muromo aite sei harasiki ndichabvunza kusvika ndasvika ikoko. Unoziva kuti when there's an anointing in the place, a lot of funny things happen. Vadikani ndakanetsekana kuti ndibve pamba. I had a diarrhea yandandisingazivi kuti yakabva nekupi. Zvekuti I ran into the toilet 4 times kusvika before I came out of my gate. The first time I was taking my things into the car. Ndikabva ndanzwa mudumbu. Ndikavhura mota ndikakandira bag ndikamhanya ndikaenda kutoilet. Ndikati okay, let me go into the car. Before I got to the car, ndakamhanyira mutoilet futi.
I went outside and opened the gate. Unfortunately, the remote air gate, so I had to use the manual air gate. When I opened the gate, before I even took my car out of the gate, toilet. When I took my car out of the gate, I had to go up to the toilet again 4 times. I think I have to struggle. I have I have to push myself to get to this place. I know there is something for me in this place. But again, I went there, and fortunately, before I turned, there were some ladies that were going there. We are also going to Prayer Mountain. Ever since I joined Courageous Esther, ladies and gentlemen, my life has changed completely. My life has changed completely. A life of dryness. A life is not direction. A life is not chin. It doesn't matter how hard you work, you don't see the results. Mama, I think you remember the other day, fasting. I am still expecting that same one. Fortunately, because we have learned to pray, Courageous Esther, I've been praying and fasting for Vanavang. And there's a friend of mine that has been helping me to pray for my elder son. He's married, he's got a son, 10 months. He's not working, he's not doing anything, he's just staying at home. I don't care whatever is this coming from his name that was given, the great-grandfather or whatever. My son is going to go to work. We started fasting on Tuesday. On Wednesday, I got phone Mama bus. Right now, he is going to work since Wednesday. Nasi Friday, he's still at work, but I'm still praying with him. As much as he has got this job, I want a job that pays him. Because some people, they use people. And it's the thing that will be following Munu. So I'm praying with as much as he has got a job, because he has to take care of his wife, he has to take care of his son. On Saturday, Church Pinda, we went to Caledonia for what we usually do is when someone has got a birthday, we go to their house, we celebrate with them, they host us, so what happened to me when I got home from there, I started feeling funny. I got home around 6 round about 8, I started vomiting. I spent the whole night in the bathroom. Suspicion, maybe there's something that I ate, but I tried to brush that thought away and got no. I will not think like that. Indeed, I will just pray. Whatever is not of God that has gone into my stomach, it will come out. Because it is said in the Bible, we can even eat poison, but it won't kill us. Hallelujah. So that was Saturday. Sunday, I could not even go to church. I was not well. Then on Tuesday, when I started praying with my friend, I was feeling a lot better. Wednesday, I was okay. Thursday, I was okay. Until last night, but I was vomiting. So you know how you feel when you are vomiting. You are weak, you are dehydrated, you are everything. You can't even do anything. To an extent, even I woke up around 9:45. I've got my son who is with me at home. The daughter is at boarding school. Do you know Ndaita Zekumu? You're a message per WhatsApp.
mwanangu ndipe mvura yekumwa, mwanangu ndipe chakati. But then I could not even rise to the bed since last night. I could not even do anything. But I need to come to this prayer, all-night prayer, and I need to testify. Do you know, I was so weak in the toilet the whole of today. My prayers. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So I could not even do anything by myself. I'll just put my phone on my stomach like this. And she tell her that prayer, because I was opening my prayers, able to heal the sick, heal the sick, heal the sick. And then no, I want to go there before my testimony. Thank you, thank you, thank you so much. Mine's my testimony. Satan angaida kuti system yekugara mutoilet achivadedzera mutoilet every time achivadedze kunge tichanodhiriza toilet yekumba kwavo. Ngatipei chipo chekuombera tichazovapa zvakare umwe mukana nai Mwari vakanaka mufunge. Thank you so much, Mama. Thank you very much, Mama. Thank you very much. Hallelujah. Our last testimony. Chandinodira zvangu ndechekuti vechidiki ivava vakaziva kuti ndove kupedzisira inongonzi ga zvokuti ne 23 seconds vanenge vatopedza. Courageous Esther, oye! I greet you all in the name of Jesus. Amen. Bhaibheri rinobharati kana waropafadzwa rega kuzokanganwa kutenda Mwari. Amen. I just joined Courageous Esther the last time pakaitwa gomo rekutz. So ndaichaga basa from last year August. Basa risingawani ndichikanda masivi akuna mazinokana masivi ndisingawane basa. So ndakawena nesivi rangu gomo ndichinamata nesivi rangu chichema nesivi rangu. Tapedza kunamata gomo ndandaenda kuna Sisiropa. Sisiropa bwatanga undinamata. So Sisiropa pakandinamatira ndakafila power mantiri. Sisiropa vachinamata vachidhikira vachiti uya kuzwana basa. Hama dzangu chidzokera kumba vanambotira 2 weeks. Ndakamandaiswa message neHR kwanga ndakaapply. Zvikanzi come to HR tomorrow by 10 a.m. Ndakaenda kuHR 10 a.m. ndikasaina contract. Tara kuno ndionpa basa. Amen. Hallelujah, hallelujah. Give it up for Jesus. Tinoda kutenda Mwari zvikuru nematestimony anokurudzira, matestimony anoshamisa. Ngatisanganei kugomo Saturday. Vasati vaziva vamwe vachingonzwa zvongoti anointing water. Uchanzwa nezvazvo muchaiziva, inoshanda zvechokwadi. Courageous Esther, are you still there? Toda kutenda zvikuru Mwari. Tiri kupfuurira mberi neprogramu yedu. Panguva dzinedzi regai ndisimudze MyKB vauye kuno kumberi. Vangani vari kufarira MyKB neteam. Tave panguva yeoffering. Zvichitoendeka zvakadaro. Ramba uchipururudza hande nemhururu. Get up a corner. Zurganeba. Uyanibaba. Toss
altars ngatange kuphwanyika mweya mutsvene nokuti hatina kubvisira pasina mweya mutsvene baba nekuti tapa nemwoyo inorevesa Mwari naizvozvo chitiitirai Jehovha zvatapindira mukati meimba ino tasiya Jehovha mibhedha yedu kuuya kuzokutsvagai Mwari bati panguva ino mweya mutsvene tichitonhorwa kudai Mwari chitidayiraiwo minyengetero yedu Mwari maaltars ngangotanga kuphwanyika mweya mutsvene baba naiyoyi yabvisa mukati meimba yenyu mweya mutsvene madhozi ngaatange kuvhurika zuva ranhasi Jehovha panga pakasungwa newakaipa mweya mutsvene ngapavhurwe
nemi Mwari. Paripo padoors emarriage angakavharwa Mwari. Asi nekuti abvisa mukati meimba yenyu Mwari, ngaatange kuvhurika Jehovah. Mabusinesses agovhurwa nemi mweya mutsvene madekwana ano. Mweya mutsvene maaltars ese Jehovah ngaaputike madekwana ano. Nekuti tabvisa mukati meimba yenyu samasimbose. Vana vedu vachengetedzwe nekuti tabvisa mukati meimba yenyu samasimbose. Chirangarirewo kunyange vasina kukwanisa kubvisa Mwari, asi nekuti vari mukati meimba ino Jehovah vaitireiwo, varangarireiwo nekuti vane chido vanokutsvagai Jehovah samasimbose. Baba tinongokuongai nekukutendai pazuva ranhasi Mwari, tinongokuremekedzai tichingodzorera mbiri yose kwamuri musharukwa tichingoti amen. Musandivuraje Yesu Baba Glory be to Jesus. Hallelujah. Thank you very much, praise and worship. Let's clap our hands as the praise and worship team take their seats. Thank you so much. Tinogona kutora hedu zvigaro zvedu tichigara pasi kudai.
Hallelujah, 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 hallelujah. Ngatirambe tichombera hedu. Praise and worship. Regai nditore mukana uno hama dzangu, hama vadiwa, kuti ndisire captain, vandinoti captain, pamwe chete coordinator. Vane zvemashoko maviri nematatu avari kuda kuti vangati vafarire. Captain Idi all the way from Botswana side, coordinator of fee. Hallelujah. Courageous watararaye. Courageous watararaye. Tinoda kupa kutenda kukuru chaizvo. Kuna visionary wedu prophetess Vido mana baba. Tinoda kutenda chaizvo Harare Courageous Esther. Pauri papo ingoti Mwari makatinakira. Amen. May I call upon our coordinator Sisi Oxy. Tinoda kuti tingotenda vaenzi vatitsika mukati mezuva ranhasi. Musha usina vaenza usi musha wakaropafadzwa. Sisi Oxy and the Deco department. Tinoda kuti vatende vaenzi vedu nezvavaitirwa netimu Harare. Timu Harare ndinokudai chaizvo. Imi munogona. Amen. Are you ready, our coordinator Sisi Oxy? Alright. Panotatsikwa tinogara tichitsikwa nemunhu waMwari Mrs. Mangwendeza, a very powerful advisor and a woman of God. Tinoda kuappreciate tichingoti mama Mangwendeza tinokudai gamuchinzwa ihamba renyu muende munodya mangwana makazorora muri kumba. Tinokutendai. Timu Harare perekedzai hamba nekuombera maoko. Amen. Chatsikwa zvekare naamai vakatikoshera, mama Magadza vakatibarira mhare inogara kutiparidzira muguta reHarare nenyika dzese. Vakatibarira shamwari yedu vanomira nesu pakunamata, vanomira nesu pakuparidza ivhangeri yazvokwadi. Mama vakabereka Sisi Ropa. Ngatingovafarirai tichiti mama Magadza, we love you. Tambidzwai hamba renyu muende munodya kumba makazorora mangwana. Amen. Tinoda zvakare kutenda Sisi Ropa. Sisi Ropa, we love you. Timu Harare ngatimbo tiyekaiyakai kumunhu waMwari asinganete kuparidza, asinganete kunamata. The very special thing that I like Sisi Ropa, she's always holding the hands of our visionary. Isu tinototevera muzasi mavo, munhu akatisimbira chaizvo muguta reHarare nenyika dzose. We love you, mighty woman of God. Timu Harare, are you not proud of ourselves? Omberai maoko tiperekedze hamba. Tatsikwa zvekare. Ndiri mudiki chaizvo kuti ndivachingamidze, asi regai ndingotora mukana uno ndakatsika mutsoka dzavisionary wedu tichiti baba naamai Muparinga, tinokutendai, tinokukudzai, tinokuremekedzai panzvimbo ino. Muboka reCourageous Esters, we love you. Tinoti mangwana mazorora endaiwo munodya hamba mama. Tinokutendai chaizvo. Makatikoshera kuCourageous Esters. Amen. Ngatitore mukana uno titambidze hapa to our visionary and father, Mr. and Mrs. Doma. Tinokunai our visionary. Makatikoshera. Munogara muchitinamatira. Munomira nesu munguva dzakaoma. Munomira nesu mukufara. Every day you are our leader. We love you, mighty woman and men of God. Thank you very much, Timu Harare. We love you. Thank you. Hallelujah. Aikumbira kuti simukire tsoka dzedu.
ndaikumbira kuti simuke tose netsoka dzedu tisvike patinorumbidza Mwari wedu nekuti wakanaka. Shoko rake rinoti rumbidzai Jehovha nekuti wakanaka, uye ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Saka iye oga akafanira kurumbidzwa, nekuti kunze kwake hakuna mumwe Mwari watinganamata. Venyika vanoimba nemidzimu yavo, ende pano parina shoko raMwari kuti vamwe vanoimba nengoro, vamwe vanoimba namabhiza, asi isu tinovimba naJehovha Mwari wedu wakaita kudenga napasi. Saka hapana chikonzero chinofana kutadzisa kurumbidza Mwari. Vakagara pasi ndokumbira musimuke. Pane vachira vakagara pasi ndokumbira kuti simuke. Kuchiri kusema ava nguva dzichiri vuga, ngatisimuke, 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 ngatisimuke. Prophetess vanobva vati vaneta ande kuseriseri zvinonetesa mukagara pamberi makagara pasi. Naika ndikumbira mungosimuka. Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen.
Praise and worship, we thank you so much. Nguva yese nekusara kwayo takuisira kuna prophetess, amen, to take us into another level, amen. Amen and amen. Amen and amen. Ndoda kutora chukura inotora zvizvigaro zvenyu. Ndichidaidza Baba Muparinga. Courageous Esther oye! Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari ndiMwari wakanaka. So happy to see you tonight. Mwari wakipire nyasha zvikuru. Nditendereyo ndikukwazise ana baba nana mai vakomana nevasikana. Ndikaenderemekedze present worship iri kutishumira munzeyo. Zvakanaka ndiremekedzewo prophetess ababa muzita ramambo Jesu. Amen. Maneno chakataure pamusoro peatari kana kuti Alta. Chatisaure pamusoro peatari kana kuti Alta. Simba rakarikwa pachino chinonzi Alta toda kuti tidzidziswe kereke vanhu vagone kuziva kune chakavanzika pamusoro pechinhu chatinoti atari kana kuti Alta. So I'd like to read from the book. Second Samuel, chapter 12. Second Samuel, chapter 12, verse 15. And Nathan departed unto his house, and the Lord struck the child that Uriah's wife bore unto David, and it was very sick. David therefore besought God for the child, and fasted, and he went in and lay all night upon the earth. And the elders of the house arose and went to him to raise him up from the earth, but he would not. He neither did eat bread with them. And it came to pass on the 7th day that the child died. And the servants of David feared to tell him that the child was dead. For they said, Behold, while the child was yet alive, we spoke unto him, and he would not hearken unto our voice. How will he vex himself if we tell him that the child is dead? But when David saw that his servant whispered, David perceived that the child was dead. Therefore David said unto the servant, Is the child dead? And they said, He is dead. Then David arose from the earth, washed and anointed himself, changed his apparel, and came into the house of the Lord and worshipped. Then he came to his own house. Then he inquired that they set bread before him, and he did eat. Then said his servants unto him, What thing is this that thou hast done? How you did fast and weep for the child while it was alive, but when the child was dead, thou did rise and eat bread. And he said, While the child was yet alive, I fasted and wept, for I said, Who can tell whether God will be gracious unto me, that the child may live? But now that the child is dead, wherefore should I fast? Can I bring him back again? Shall I go to him, but he shall not return to me? And David comforted Bathsheba, his wife, and went unto her and lay there, and she bore a son. They called him Solomon, and the Lord loved him.
Remember statement maviri andati aregere kuda mupfungwa dzako. Ndofunga the first statement ndeyekuti David and the Lord struck the child that Uriah's wife bore unto David. Mwari vakakonzera kuti mwana aberekwa pakati paDavid nemukadzi waUriah arware. Right. Number 2, statement yandida kuti ubate iti guide in verse 24 yatiyo eti David comforted his wife Bathsheba. Statement yekutanga iri kuti Bathsheba mukadzi waUriah angane pamwe apiwa naDavid. Statement yechi2 inoti Mwari vakaropafadza David ndobva ava nemwana nemukadzi wake unonzi Bathsheba. Quite strange pakuti kudini Bathsheba mukadzi watorwa achigutwa pamurume wake waiti Uriah. Saka David atora mukadzi Uriah ari kuhondo. David ndobva avata naBathsheba pakava nemwana wacho handina zita rake. Ndangozwa pangonzi the child. And the child became sick. And David ndobva atsanya akanamata. And the child died. So anonzi the child mwana wechitu ari kuberekwa anonzi Solomon. Mwari vakamuda and the Lord loved him. But mwana ari kudiwa uyu mwana ari kuberekwa futi the same woman akatorwa kwaUriah. So statement yekutanga David wakapa mukadzi waUriah pamwiri. Statement yechi2 David wakakamfota mukadzi wake Bathsheba. Hapana pakabviswa rora, hapana pakachinjwa anything or paperwork yewanano yekuti mukadzi David. So there is a mystery behind the altar. Yadonitaure panapa. Altar yekutanga ndeyekutora munhu kumukadzi wake wouraisa murume wacho. So tine ropa raUriah riri kutaura against kutorerwa mudzimai uye mudzimai wake ndobva ava nemwana uyu ndobva arwara akafa nokuti mwana uyu mwana ari kuwanikwa pavanhu vari kuita upombwe zvisina kufadza Mwari. But David ndobva avata zvakare nemukadzi uyu. Bhaibheri ndobva rati he comforted his wife. Chinokuita kuti Bathsheba abve palevel yekunzi mukadzi waUriah azonzi ava mukadzi waDavid. Ndopane ministry yandinoda ndiparidze madera pasi. Nokuti hazvaifanirwa kudaro. Mukadzi uyu mukadzi waUriah waakatouraisa kuhondo. Vakabereka mwana Mwari vakasafara. Mwari Bhaibheri rakuda pachena kuti the Lord struck the child, not the devil, the Lord. Mwari mwana uyu baba vake vakatsanya zvikashaya basa. Akanamata zvikashaya basa. Let us come solve it out. Look, sometimes there are people who fast and pray so much and things are not happening. To an extent, you don't eat or my dry fasting actually I eat and not but chini cha sikuchinja. In a way, you finally will see by the tower behind. And you defeat us. David Wakatsanya Akanamata. After 7 days, the child died. There was blood finally ropa revenge raUriah auraiswa kuhondo naDavid rokutaura against the relationship nemwana aberekwa. But challenge ndepekuti the same woman yells in the Bible David comforted his wife. Arora kunani chinja ipapapa nokuti ndiye Bathsheba waakatora. Say kuti David comforted his wife. Uchaona kuti pakafa mwana wa David, pakafa mwana pakati pa David na Bathsheba wekutanga the nameless child. That's a shadow picture ya Jesu. Nekuda kuti Jesu anonzi mwanakomana wani wa David. Zvona kuti pane ropa nawo remwanakomana wa David raita kuti David akabata Bathsheba ahanzi ari kubata mukadzi waUriah zvonzi ari kubata mukadzi wake. Zvati kune ropa rinochinja matitle deeds. Zvinhu zvinonzi achibatwa netaipi yako but kana ropa raJesu lapakati
kwa ibate ishoto ukangoni kwa winazo unotokuona tikubvunza kuti ndeyani mota yawauya nayo akati kutsvaga mapepa emota yacho but vanoziva kuti ndeya unotambira nekusangwara kwawakaita benza ina traifike saka vakakuona kune mota dzekuti havadi kubvunza zvakawanda vanoziva kuti munhu ndidriver iwe kune madriver usingabvunze unowekuti ukaona mumwe munhu aine mota nezvaari unotanga kungonyomwaswa kuti ndokuda anodrivira minister because mota indeya minister but typing aiwatidrive mota yakadai munhu ndidriver zvati zviripo kunyika zvekuti kana zvikani zviri pauri vanhu vanotoziva kuti bhachi rakarova hameno hama yakashaika inhaka chete pane zvinotozivikanwa zvaari nezvatakuona zvipari ndezvanyuriya chete bati pane ropa rinova rakadeuka manje remwanakomana kwete lerwi remwanakomana waDhavhidhi ropa iro rakadeuka mwari nokubva vauya kuna Dhavhidhi Dhavhidhi ndokuvaziva mukadzi wake kuti waYuriya akuchinja kuti uyu anzi ndewaDhavhidhi haasi waYuriya haasi Dhavhidhi akuzvichinja bati pakati pavo pane rimwe ropa nawo riri kutaura zviri nani ropa risingataura revenge riri kutaura blessing zvoreva kuti pane Alta yekuti Dhavhidhi asina kutsanya denda rinomunda bako rangu rati mwari vakakodzera kuti pamberi pemwana wavanoda zita raSolomoni rekutanga anoti Jedida meaning the beloved of the Lord zvingaite hama dzangu kuti munhu atora mukadzi wemunhu obereka mwana bhaibheri robva rati mwari ndobva vada mwana wacho hazvosonga kudaro mukururama nekutendeka kwamwari nokuti nyaya iri mhosva chiinichi sei munhu ari vakuita sekuti vari kusekerera wanamo nemunhu akabvuta mukadzi wemunhu zvoreva kuti mwari vakatarisa through the blood of the son havaone condemnation vanoona blessing havaone kurenga havaone kutuka vanoona kuropafadza vasovafana kuti bhuku raGenesis parinotaura pamusoro pesimu nemunhu atadzira mwari munhu ava naked thank God prophet so much munhu ava naked munhu ane mutombo wakapiwa kunzi ukadya muti uyu uchafa vachiona kuti munhu haana kufa kune chakafa kune gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika that's why vakapfekedzwa matehwe hatigone kuwana matehwe kana pasina mhuka yafa zvoroti panzvimbo yaadhamu pane chakafa ndochakamukavha number 1 chakakavha chivi neshedding of blood number 2 chikakavha nakedness nemaskins saka uchiona kuti handitendere kuti ropa raJesu ringo kukavha kumweya rotadza kukavha zvinobatika zvepanyama ndinoriziva gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika harina kungokavha nakedness rakakavha relationship saka uchiona kuti kutukwa kwemunhu mubhuku raGenesis kunoita sekunge hakusi kutukwa neimwe nzira explain nokuti kana munhu achinzwa wakuenda kuchamira minzwa asiwo uchanodya out of your sweat uchadya mari nezita rako yeti kwauri kuenda kwacho uchamira minzwa zvazvinoreva ndezvekuti uchabuda ziya rinodarika zvida kutariswa neminzwa minzwa haina power kudarika blessing iri mauri nokuti kwawakuenda kuchamira minzwa but uchanodya muminzwa imomo uchanodya haurari nenzara nokuti kune minzwa haurari nenzara nokuti marati jeza atenge mwari ngaakukomborere mugare dzinenge minzwa nekuti ukatarisa inobaya mwoyo wako but mwari ngaakuropafadze uchavachaimba mumarati jeza nokuti nyaya isiyetaipi yekarenzi nyaya ndeye atari iri kutaura pane atari inofanirwa kutaura pane zvirezvo inofanirwa kutaura muupenyu hwako
in childbearing. Brother, usuzovane pain yekusabereka vana. Uchava nepain ati mwana achibatika zvake. Zvinhu zvichiwadza pakuupenyu uchiendeka. Zvinhu zvakaoma patoti ukatarisa mhuri yako. Wakaoti vana vakutopedza chikoro vakura. Mwana aipinda aikwane mumarwadzo imomo. Utaona nyasha dzaMwari. So nami mukadzi aise kuti ucharwadziwa nekushayiwa mubereko. That's iron. I will increase pain in childbearing. Leo kuti pain nyangwe iriko, but zvako zvichabatika. Zvinoita kuti vanhu avaite sekunge havasi kutukika. Inyaya kuti kune ropa riri kupaura. So David ane mhosva yaita. Yamukonzera kuti apinde mupureya achema umburuke. But zvinasi kuchinja. Bible records after 7 days, the child died. Mwana akufa mwana womunhu anosana. Mwana akufa mwana womunhu akanga zvekuti ari kunambata ari kuchema zvanzi slept on egg. Akarara background kuchema. Zvokuti zvanzi varanda vake maservants ake vachava kumuudza pakafa mwana. Because usiriasi hwaanga ainawo pairwara mwana. Airamba kumutswa, airamba kubatwa, airamba sadza, aichema achine mwani wanorionyasha. Yeti mwana uyu wakuchemerera kuti ndokubafa. Vanhu vanoti pakafa mwana. Vakati vakumuudza but akaita perceive, wakazviona kuti vanhu vakunyara vakutaura pane yatotambika papaisina mwana. Ndokubva vabvunza kuti asi mwana afa. Ndokubva vati hongu mama. Vakonoti ndokubva apinda ndokubva ageza. He anointed himself ndokuzora mafuta. Ndokuenda mumba maJehovha ndokuwoshipa Mwari. Abuda mukuwoshipa ndokubva aenda pamake ndokugara patafura ndokubva ati ndipewo zvekudya. Akubhevha in a way yekuti iwo vakabvunzana kuti sei akubhevhera wakadai. Nokuti mwana paanga achirwara anga asingatobuda kubatwa kana kubvunzwa. But mwana paafa akutoshedzera kuti ndipewo chikafu. So vakava nekutadza kuzvinzwisisa kuti why is the king behaving this way. Inyaya yekuti David urikugona kuinterpreta kuti kana pane ropa nawo remwanakomana handifaniri kuramba ndichisafa nekuchema. Kana pane ropa ndaakuda kumbochenawo manje. Kana pane ropa rikutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwangu handichada kurarama upenyu hwakungomburuka ndichichema. Ndakachema zvakakwana. Ndaakuda kuti ropa rimbotaura pamusoro pesituation yangu. Ndaakuda kuti zvisoro zviratidza muupenyu hwangu. Zvava kuti David wakagona kuinterpreta nyaya iyi. Saka akatanga kubhihevha zvokuti vanhu vakashama. Why are you behaving this way? Because waifanira kunge watowo wese kana mwana afa. Nokuti waitotambudzika zvakanyanya pairwara mwana. Do you understand kuti kana kuenda kuchikoro kunetsa unokuchichipira kudai zvaita uchipinda maprayers uchisai but zvikazoti hapana zvichaita unofanirwa kupinda mudepression serious. Kuti akana zvazodai mandaparara. But Baba David aona kuti mwana afa. Akaenda kundogeza. Ndokundowoshipa Mwari wemibhayibhari. Ndokubva azora mafuta ake anointed himself. Ndokubva achichipiwa chikafu. Kuti achaenda kufasting. Why? Ndikugona kuinterpreta nyaya iri pano. In other words, zvandaichemera kuti Mwari ngadzirisai hazvisizvo zvaitika. But pane zvagadziriswa muzvinhu zvinorema zvinorwadza zvandiri kuona nhasi. And I will explain to somebody. There are times when you want to make too much in the mushy. You know, that's a good speak a mushy. But you got to reach in it. Why don't you tell me all things work out together for good to those that love the Lord. But you may answer in negative. You know, that would be interpreted in a positive way. No, they can never matter to another. I'm saying, you know, the Bible not to buy your roof. So David akashaya rufu pakati pake nemwana. Iyi yanofanirwa kufa nokutishoko alichinje mubayiro wezviri rufu. Saka David aita chivi pane kuti achibhadhara mubayiro wacho kune mwanakomana wake wakaenda pakati pake. Saka mwana akafa. David akatozva kuti uyo haasiri afa. But asira irinda ifanirwa kufa. Ndozvakamupa kunogeza nekuchinja. Because when you know how to interpret zvakaitwa naKristu concerning your life, unomira paaltar of understanding.
Why? Mwana lokuvafa. Aisikidzira kuti maybe effort yangu nezvandiri kuita zvinogona kuchinja mwoyo waMwari. Mwana uyu akarara. Izwa zvikachinja mwoyo waMwari anofanirwe nokuti Mwari haashanduke pashoko rake. Mubayiro wezvinhu rufu. Saka akaita ufemi ndiDhavhidhi. Dhavhidhi ukaregera kufa panofanirwa kunge pachifa munhu. Unoona akaregera kufa panofanirwe. Saka pakafa mwana Dhavhidhi haana kuchema. Vanhu ndovakadetsera kuti chii chaakuitika iye haachachema. Anotoda chikafu kanhama. Uzati ukafirwa enda rambofirwa so. 2014 I lost my son. Unozati ukafirwa appetite nenda. Afirwa wacho ndiakusedzera kuchikafu wakumwana. Ini pandakafirwa ndaita muyeuchidzwa kuti hakuna kudya kaya. Kana zvizwa vanhu vapanhamo kuti asauti shoma kuti vanhu vanonakirwa kufa namo. Asauti shoma kufirwa nemwana. Panoti munhu usadherereka. Usakuve nhamo yako ndomanzwira anoita iye. Panhamo yenyu kufunction kwake. Unozoti uzooti mageza kuti ndakuda kuti nhamo ndakuda kuti kafunction. Vanhu vaitokwanisa kuti shoma ndasvinwa inini. So I understand it knows now. Because you are fun, you will talk about stuff. Cookies, or to suit, or to get those potential cookies. I remember I still at the Carala Pacifica Musso. When I came out, Kono, Zimbabwe, the name of said, come to the Mabos, and they tell me which was on okay. Most family because I guess in just and the Bassaris. The pain was too much. But when you went down to tell you to Bagafana, oh, but for a shampoo. Banos or all heavenly. Shashana, what was my now? What a box for me? Shashay Musha, because it's a by Framina. Hey, I can show that the Bible will find me. Saganamano, the answer. So what? Yes. But in the book. Nobody says how to man Antonio Pachka you never saw. So myself, I'm glad why are you behaving this way? But if you are worse than this, because but I read the way that money out I talk at the Wamanshi. Out I put a Christian motion. In the night of motion. Panimuna, I told him, I am a punch. I'll give you this example. Out I participation. Kubaba, but 3 which called Tarabama Kero to Gadi. Logatani, Bajos Mountain, Laguna, I was right. But no one of me, Tika, Mazaz, Tika, and so 3 Tarabama Kero to Gadi. Let master of our own was on that time of Makiros was going to office 5. About 5 way to 1 way that is appear 1 hour in master. It's a 1 hour in master. So that when we're asking for funny for Makiros, I have to take from spa. She wants to be a fundraising. Instead, that I was saying that you would take a motion. Tell us what you are particularly to not tap you over master. Alta, relationship in Alta. Some of is not something when you got a war. One of the later when it's Punyash. Sayana calling to buy the master of the road, and I'm going to go Taka Pina, and from Taka Pina. You don't have one more right. Pina, I'm going to go out of Pina. She's all over. What was on the edge? What's the what's next? So she has all over the Pinda. So the woman is a man. Simakela said, I'm going to some spa. Therefore, meeting is simple. I never say it. So I make an amount of the simple yet to do my baby. Tata, you want these I say, I am very that I want to find them down.
Sarada kuko sensa kuspa. Usazite zvakare. Takadzokera muklasi takaguta tinyewera tati nemhosva. Kune vanhu vakademodeka kama unatapiwa. Unoziva kubana izvo. Tapiwa a person became an Alta, yet defense pachiri wrong. Wakaipa kana kutokwataka anotuma futi vanhu anouza vanhu muupenyu hwako. Mwari akada kukurumba fadza pamwe pacho anoshanda nemunhu. Adamu audzwa kuti muti uyu usadya, iye haana kudya, akasvitswa nemunhu anga akadya kudhara waiti Madamu. Saka pamwe pacho iwe uri right, timu yangu haisi right. Munhu anopedzisira ava Adamu nekuda kwokuti David mwana uyu paangofa anozvanga vandapona. Kunati pamwe pacho unokuwadzwa nevawinawo. So vakauya vakati munhu mambo tingavaudze sei kuti mwana afa, because mwana paangati varamba vachitsanya. It's good to pray, it's good to fast, but kana paine Alta irikutaura zvenegative against your life, you'll be shocked and surprised. But I'm trying to do all this, but I'm going to beat it. Pada kuitwa research. Apana zvirikutaura against my life. Zvirikudarika matauriro andikuita nemuromo wangu. Nokuti Bible rinobva rati ropa raJesu rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheri. Yet Abheri wakanyaurawo ropa pakuurawa, but ropa rake raitaura revenge. Ropa raJesu harisi ropa remunhu ari kuurawa, ropa remunhu akauya kuzotifira. There's a difference. Jesu wakawererwa pamuchinjikwa, but what was his mind ari pacross? Kufira vanhu. Kunoti yaiva decision yake kuuya kuzotifira. Saka haachine revenge nyangwe achiwererwa pamuchinjikwa, nokuti ndo zvaakaita. But Abheri unotaura revenge. So kune Alta inotaura zviri negative neAlta inotaura zviri positive. David wakadya akageza akaenda kune mukadzi wake kwete waUria. Iro ratanga richiti David wakatora mukadzi waUria akava nemunana. Ndokubva razoti aiwa pakafa mwana, David wakaenda kumukadzi wake aita wake nei nguva ipapa ava wake nekuda kuti pane ropa rinosuka zviri panonzi apaite roti paakuita. Kureva kuti ukatanga kuita fasting yako neprayer paine ropa raUria kutaura against your life, the child will die. So haisi fasting and praying yakachinja zvinhu, but Alta yakataura on behalf of David zvinhu zvikachinja muupenyu wake. Church, munhu ukaziva ukagona kuinterpreta the mystery yeropa raKristu pacross, zvokuti paunonamata unenge wakamira ipapo, kwete wakamira paropa rekumusha kwenyu nekufunga kwenyu, but wakamira paropa raKristu. Unoziva kuti hakusi kugona kwangu asi kuti Mwari uchandigonesa nekuda kwokuti ndakatenda mumwanakomana wake akatora nzvimbo yangu. So there are people in life, you try kuita zvakanaka nazvioneke. I'll give you an example. Tine mukomana anga neatari yekumusha kwake wataimboshanda naye so. Egara chinonoka kubasa. Hamene zvaimunonotsa. Aigona kunyika in good time. Kombi yapira inotiza mapurisa asvika munhu anonoka. Kwete kuti iye anonoka, anononotswa. But kubasa havabvume kuti vanonotswa. Vanoti vanonoka. Havazivise kuti kombi yatiza mapurisa zvokuenda kuteni wake muchienda kusanideu. Vanoti vanonoka. Kupruvha kuti pane mweya unorwa naye. Dzeira akafunga nokuti akatoregerwa inonoka kubasa. Achida kudzimwa. Akatodzimwa kuposition yake. Vanhu ramba chinomboita chichakudzinga. Ndokubva azoronga kumukira zvokuti kana ikatenderera nekubhindura
number 4 anosvika 28 dei akakasika kuuya kubasa manager paakauya pane chinhu chavaitsvaga workshop zvinanzi achipo banmanero takatisiya munhu atanga kuuya kana mweya wacho uinewo kutokasika imhosva bvunza David sakamiri mutsanya 7 days rangu rati after 7 days try fasting no result ukakurega ikasike kuenda kubasa kwacho kune chinhu chinoshaikwa chonzi vakanga kusvika ndo masuspects unodzimirwa basa kukasika runako runoita kuti kusabiwe kushandiswe munhu achitya kunikaisa baba ndatorera rimwe munhu uyu wakamboona timu riri panze remumarodho munakira vakaita satani wacho anoenda mutsvaga vakanaka chinoemisa kuroti timu riri panze sadhereri manini ukatarisa kuti munhu aunei panze kutsakuda kumwa ngati timu yepanze iri kuti akanaka serekire ndoyakadiwa nasara kuti vanhu vanofambisa basa kune mweya wekuti nometa wadzipsana uchishanda nesimba hakuna anozviona kungoita mistake 1 nyaya yako inokuderera handiwapa zvona zvinoitika kunomesheto kungoita zvinhu zvakanaka so vanhu havaoni ingonzi vapa maokei munhu ese anozoona inenge sekuti munhu ese asibhisi sakabakogita tero vakazaza shure negrosari havaone vanogona dhira wabashiti kune mweya unomiga zvakanaka zvako iri atari iri kungotaura against your life kupasa wanyatsobudirira pazvidzidzo zvako uchienda mabasa wobva kunzima tikakutora nelevo yako yechikoro hatikwanisi kubhadhara gavhumenti inotisunga unoita rovha rekuremekedzwa haushande wozoti vachiti cannot pay you anozati kumabasa kune mutemerero kuti munhu asvika levo anopiwa mari yakati anogona zvaenda mari yakati unosvika pakufunda zvekupfuririra kushanda kuti haushande nokuti haubhadhariki naovanenge vatora iri padhiski inosunga iri kumweya yakadaro so usati mashinyirira kuita chinhu ichi pane ataridzona kuonekwa pamwe pacho autogoda kuporofitwa wega unozvati chinoparidza kudai so unofunga atariyo iriko because I've been trained pane paunofanirwa kunyumwa kudai cheta undazama ichi usapane kunopa kuti unotraya kuzvibata vanhu havaone vanotora ari wese unongoshava kudza kuti avatiri raita kumanga ida kusiya so akazitendere kutaure mari unoti makarorwa kuti umu namabhoazi ruti amabhinda akarorwa kana malon for 10 years paakauya kubethlehem boazi ndokubva aorakuti mumunda mune vasikana mumwe achidzokorora kuvorwa asakaoronera mari aro hwakatuma usamoenda kahwana mungoro hwakaiti 3 ikusatama kuti wakomana maakudzongorora maakudzongorora akunanaita kudzongorora se zvinenge zvakuita sekuti vanhu vakuroverwa experience ndiri achashanda vakuda munhu anogona kuchengeta musha akambouita akaitarwa newe kugona kwako nekushingaira kwako akune nechiro unogara uri munhu wemusodzi kuti have been trying to do good things kune atari kutaura against your life
kune atari irikutaura against your life. Shungu unadzo zvakanaka unoda kuti zvibatike muupenyu. But pese paunotry kuita zvinhu zvako, after 7 days, the child died. David watsanya vanhu vanamata omuruka pasi. But achipedza day 7, mwana anobva ashanyika. Why? Kune atari yamedhara irikutaura kuti wakandiuraya mukadzi wangu ndini Uriya. Saka haugoni kubereka mwana wauchada kuti ndewako nemukadzi waIuriya. So chakaitika mwana uyu wakabva afa. Kufa ikoko kukaita kuitwa zvakanaka naDavid, kuita kuti apinde kundogeza, azore mafuta achidondopiwa chikafu. Vanobvunza vakati oinda makuita izvi manga muri serious pakati pesa. Zvanza pane zvandakutoziva manje kuti mwana uyu kana afa achaberekwa this time achararama, nekuda kwekuti rufu rweuyu rwandigadzirira Alta yekuti ndikazova neumwe mwana Mwari vachamuda. Ndinokuone rudo rwaMwari nehasha dzaMwari pa1 person. Mwana wekutanga, the Lord struck the child. The Lord not the devil. Mwari ndowakarwarisa mwana uyu. And the Lord struck him to die. Mwari akakonzera mwana uyu kuti afe. Amai vamwe chete, murume umwe chete. Pa next phase, and God loved the child. It became one of the wisest and the richest. Same mother, same father, different altars. Pane altar ikutanga yaIuriya yekuurayiwa yerevenge. Altar yechipiri ndeyemwanakomana waDhavhidhi anova Kristu. Ufunge kwatinobva kune maatara ariko, kune nyaya dziriko. Mhosva yausina kuita iwewe iri kunyanya-affecta iwewe. Ndakanzwa zvakafanana nenhumbu. Ukaona munhu ane nhumbu ndiye anayo, but muridzi wayo haana nhumbu iwe. Asana munhu wamusikana achi kuti mwana mwanangu ndawina ndiyani ndiye anayo. Unoziva kuti paprogram unomuta kubva zvinhu zvevanhu. Unopinda mune manzi nezvinhu zvomumwe munhu. Makumba kutozvimba kuita BP wakataura program yavanotamba. Chinja uchinja zvechikafu. Saka vacho havana basa nazvo, kutomungati masafu nokutokucha modye. Wakatakura zvezviromo. Life inodaro, hausiwo wakaita mhosva dzese dzirikutera upenyu hwako. Zvakaitika kwawakaberekwa kwaunobva. Saka chinzwa manje, nekuda kweatari yaKristu wawakagamuchira, nyaya haisi kana yasvika paaltari, then it happens automatic. Bible rinoti mwana uyu akafa, David ane zvaakaita. Akapinda mumba yaJehovha akaworship, akaenda kundogeza, akati ndipewo chikafu. Ropa raJesu riripo for your good. But if there's something you need to do to activate the benefits of the altar, ropa raJesu riripo rikutaura zvakanaka paupenyu hwako. Saka Jesu paakaenda pamuchinjikwa ane mazuva akataura. Ngakubate mazuva anoti it is finished, kana kuti zvapera. Zviri kuti zvapera zvii ari kuti kana paiva nechituko chekuti kundomera minzwa nokuti agamu atadza. Jesu anova the last agamu paanouya ane vanhu vanotora minzwa voisa mumusoro wake. So Jesu ari kuti kumunda hakusisina minzwa, but kushaiwa kweminzwa kumunda hakuti uchaguta kana usingarimi. Saka Jesu paanoti it is finished ari kuti ndabvisa chituko kumunda, but handina kunodyara mbeu. It's your right now to know what to do. That altar inoactivate pane kuziva zvekuita. Mabooster nyangu ariko, foni inotojuswa, network iripo yakakwana. Ukasajusa mabooster ate mabhazi akawanda ngofona, haureceive network yakakwana. Mukadzi vanenge vachingobvunza so insufficient.
Kwani network iri mumudzi wakuru, network Alta yepamusvika zvese zvakubuda, bari kuti zvichinatsooneka mumaifi yenyu isaigata. Saka dzimwe nguva tinoona kuti denda namatimwa, uchanamatimwa zvechokwadi, but nyaya hombe you must know what to do even wanamatimwa. Anozati kana munhu akatopa testimony kuti ndakawana basa, anofanira kubata nguva yekubasa. Haasviko kubasa ndidheni namato kana natungosvika rinopera aizve emagomo craft akapinda unodzoka futi kugomo kuti havachada kuti shandeiko otoona kuti haasisi satani ndiwe uri kutadza kwedhibheta auta yako zvakanaka. Pane discipline inodiwa. David nyangwe pane mwana afa haana kuti pane zvichaitika mwana akasimuka. You must rise, courageous sister. Let's know what to do. Esther wakatsanya. Esther chapter 5 wakatsanya. Mambo ati handina vanoda kuona pamberi pangu. Saka kune maauta ekurambwa ekuti akarambwa pekutanga vhashiti ndaraunda kwaada Esther akanaka pari panoti achada kuonei wakanaka. Amina vandimuprofita so hausudiwa vatasa zvauti wega unowe kuti mweya ndara anodei chechi achaka type yangu uri simba uri simbi iwapo chino chisimbi kwani ngachienda kwacho ukakuona unongosha kuti dzedzeni kuna matiri mune mezvo nyangwe mambo vasingade kundiona. If I perish, I perish. Ndokubva anomira pamberi pamambo asiri kudiwa kudaro ndokubva adiwa. Chiri kumudisa hakusi kuuya kwaaita, platform yaagadzira nyangwe achiita sekunge zviri wrong anomirwa wrong iwo. Kune mauta dzinotaura mundo zvokuti munhu anodiwa zvoushakuanya mudirwo iko munhu anodiwa zvokuti ushakuti Jesus zvinodiwa munhu ukamutarisa newo zvinoti aiwa but hapane but anodiwa mano. Kuna avarohwa asiri anodiwa. Jacob amuka mangwana ndokubva aona kuti haasiye munhu anodwa vanhu anokuti anchada akati haasiye but amukudhonza 7 years ane mukadzi waasikane waanoda achimumirira dzimwe 7 years kureva kuti liya asikadiwe ndiye akapinda mumereji zvokuti arikoti achiudza anodiwa wacho kuti haa muchiriko kona 7 dzakwana tiriozisi asa kumidiwa munhu kunochinoukakwana ndanotamirwa vabva timira hapana zvirikwei kune vatari iriko vatari struggle zvokudava. David comforted his wife. Amurora nguvayo akamboti iwana mukadzi waIuriya kune ropa riri kutaura riri kubvisa chituko riri kurivhisa zviri negative. Life ibattle kudikana usangoti zvinoitapo ndine munhu andakatadzira pamwe pacho hauregerwe kutadza unotoregerwa kusatadza iko ukasvika mutsveni asauziziva kumweka raiti kokunotomakisa nomwa yasvika mutsveni stereki. So hapana chisingavengese unofanira kuita safu yokuziva saiti rekukuvengerwa hapana chisingavengese ubudire muupenyu akaromba utambudzika anotishupa hapana saiti risingavengese
unosarudza kuti wengere wasaidi kupi. Shaya rinovengesa kuwana wese yandipedza. Saka kungosarudza ndovengere wasaidi ripi. Kune atari dzinotaura effort yemunhu inoshaya basa. Shungu dzemunhu nekuda kwake kuti zvinhu zviite dziripo. But kune atari inokuisa paposition yekuti no matter how hard you try. Vhiri 2 vhiri rekumashure ndorakakonekitwa necheni. Paunochova uruchovha rekumashure rekumberi harina cheni, asi nekuda kweposition rekumashure kana ukarichova sei hadarike rekumberi risina cheni. Kune mamwe maconnections asingashandi kana uri wrong position, kuti hatisi kuti cheni dzacho takatokonekitwa muri kucheni iko kwakudarike risina cheni, iposition yauri. So Alta inokuisa paposition. Shungu dziripo, kungwara kuripo, kufunda kuripo. Hakuna kwaunongoshinda. Hakuna kwaunongoshinda. Nekuda kwekuti pane Alta inokushumira, ine voice behind you. Paunotaura iwewe hausingonzwiwa, zvinokuvengesa ndozvinonzwiwa. Waenda kumusha kwako wanetsana nana mbuya kana nasekuru kumusha wako. Avakuteereza kumhanyisa kuharare vanotaura varimo kuti endapo unozviona. Mashoko evanhu vanokasika kusvika kutaura. Pese pawasvika unosiyana naye. Ndinonyadzamai. Unoshaka kuti ndingovengerwei. Zvinodiwa zvacho ndozvatiri kuita. Out as they speak. So roho raKristu, roho katenda marini. That's an out on this one. But kusaziva zvopita. Canaan, promised land, iri fertile. But anongobenefita munhu anodyara Canaan. Kwete akapinda Canaan. Pinda Canaan hakuite kuti uregere kufanidza ake. Unogona kufira ikoko. Saka unotakudzira kuchechi chacho. Kuna Mwari chavanhu kukura chamwari kuina nogona make. Alichokuta tamusudza moyo kubva kukorona. Unogona kuvhunduka asindorema. Unochibura wasimunzwa yasindikuremera Mwari. Vamwe vachitoimba kuti andanzwa izvi. Yeah. Church in this way. David, he tried 7 days fasting and prayer, nothing changed. But after 7 days, the Lord struck the child, not the devil. The Lord struck the child. Say, Mwari vadaro, inauye kuti vakasadaro, mwana uyu akararama. Panofa David. Nokuti mubayiro wezvinhu rufu. Saka David kana waziva kuti mwana uyu afira dzamu, haucheme. Kuchema kwako kunoputirwa nemufaro wokuziva zvazvinoreva. Kuti kana mukomana yatofa, pane chachinjwa. Saka Bible varati David comforted his wife Bathsheba. Vanotangana chiti David wakatora mukadzi waUria akava nemwana naye. Semu David adzokera mukadzi iye ndovanzi wake. Zvainzi asisi zvake ndezvananingi, zvakunzi zvake nekuda kweimwe atari. But haisi atari bedzi agona kuiactivata nokuti ane zvimwe zvaaita panzwa kuti mwana uyu afa, ane zvaaita zvababa kuti vati kuni naakubhirivha so. Kurati kuziva zvokuita. Key. Aikimure door. Inokimiriswa door, meaning kuziva direction yekutenda key. Door wisdom that mukova nekey. Key aikimure door. Inokimiriswa. Kurati unofana kuziva saidi. Unoona kurara panzwa une key. Because unotowedzera kukira. Unokuendesa direction isiri. Knowing what to do. Atari yako zvagadzirwa kuziva zvokuita. Ukasaziva zvaunofanirwa kuita zvakanaka nyangwe zviripo,
unozvipotsera kuti auze. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo, kwete kushayiwa chechi, kwete kushayiwa prayer. Kusaziva iweapon yadevil against the church. Ndakatotendeuka ndakutonamata, Mwari vachaona zvekuita, munoti Mwari havazive. Mwari vanoziva kuti hauzive, saka vakatoniona kuti uchafira kusaziva kwako. You must know what to do. Pane zvoda kuitwa. Ukada kukohwa unodyara. Ende kudyara kune chekuita nemwaka. Bible wrote, as long as the earth remains, seed time and harvest will not cease. Seed time. Seed yakabatanidzwa netime. Hapana kuti seed yatime. Kana seed time and harvest. Kurati kana uine mbeu ziva mwaka. Kuva nembeu kwayo usinganzwisise mwaka haukohwi zvakanaka. Saka uchaona kunyange ukaita shungu yechibage, pane mwaka wekuti haudyari chibage, une shungu nazvo. Chekuti ukatochiona kuti chekumagadeni. Pane zvaunogona kuda mumwaka uno zvisingaoneke mwaka uno. So seed is attached to time. And the child died. Kune zvizhinji zvafa muupenyu hwako. Zvauri kunetseka kuti koinda. Gamba kune mwe atari Gidhoni. Yekuti nyangwe Mwari ari Mwari waIsraeri. Pane paanoti ichi ndochinoda kuputswa ichi. Simba ndinoda kumira mberi. But kune zvokuti imimi vacho ndinofanira kuputsa chimwe chinhu. Mwari ari Mwari wamasimba ose. Haabudire kuana Israeri kuti atarinde. Ndaakuda effort yavo to build the right out and to destroy the vana vakafara Gidhoni paakabvunza Alta yacho. Chiri kutovapa nhamo chekuti vane Alta yabva maMidhiani vakuya vachivatambudza. Mumwe paanosvika chichipwanya kune vanoti aiwa zvitire. Unopedzisira wakuti hama dzako dzinowirirana nenhamo yako. Kusvika palevheri kuti pese pauda kuita chinhu chechi vanotiita muchibatireni so. Unei unosora chotengesera mari chechi? Unei unemba here? Uda kuvaka chechi? Unogara chechi? Uri bishop here? Gidhoni vari kuputsa chabhari chapava nhamo, vari munhamo nacho vanozwa kuti vazviitei. So don't expect vasingazive Mwari, vasina revelation yavanayo to stand with you pakuputsa the wrong altar. Unosvika waudza so mushandi makadaisa kuti akarisina kunaka, vanotanga vasiya zvakadaro ndozvedu chezvezvo. Havana kumira naGidhoni, they were against him. Yet ndozvinoita kuti vaMidhiani vauya vachivatorera zvavari kurima. Saka kuti atarira Israeri yaivatendera kurima. Panguva yekukohwa vaMidhiani ndopavaiuya. Kune attack in very dangerous life. Yekuti unotenderwa kuita zvese, but kuti cheupenyu hwako chibatike, wakaipa ndopaanosimuka. Unotenderwa kufunga basa racho manje. Unotenderwa kushanda. Waikamira musoro pamari yacho. Unoita vanhu vokunyatsosara kuratoka ndinototambira kutoora mayesu hazvioneki. Basa kune zvinhu zvokuti havafanira kutaura kana zvichinyatsoita zvakanaka. Zvinofanira kutaura zvega. Ane nhumbu haudza vanhu kuti ndinayo. Ndiya mutonzi nevanhu vanayo. Inooneka zvekutodaro. Ukaona kuti kubetana vahana pane zvikuitika. Nokuti kana zvichioneka zvinetsa kutsanangura. Mweya waiona naMidhiani ndokuti rega vapinde chechi tonomutambudzira chechi. Kune mweya yekuti kutouya muchechi haina problem newe. Inongouya kuti usaite zvive zvataurwa zvacho. Unotovhura rimwe gurupu remire WhatsApp, mugurupu iroro uchionesana pakupotswa.
Sai mwana tuwanda nashi. Zimwe hata mwopenye weda aswali wezi chitauna. Zinofana kunyara hizo bide. Ili nofana na wakaitira nasha kanzi pa Jericho. Raha pa Jericho wakati wa favor. Mwali wakanyara hizo mirongo yese ni wala negative. Why? Because I am to win more. Chifere chanalo wa Jericho. Chanalo ni wa ngozi wa mtamu sana wa sisi. Ndio sana wana mtamu ndani. Yo waila chifere. Oro wale wale machango uya. Kuna wale ndio wese. Kutama kama mnavunza waka na mafamba. Kwa time is straight kama. Mwalimu kwa mwanzo. Kuna kilio mmeelewa Victoria Alta. Kuna mtu wako kwa shakanaka kuna Alta ile voice. Ile voice sasa ndio wao sio ile wao sasa naye. Ali ndio amesema. Zungura maita hapo wa. Kuna watu wale wahusika wanataka kusikia mwana mondoro. Ameni bodi mimi na wake mwana wake. Alta hiyo ikasanyara nitwa. Mateka kwa sisi sharongwa. Muzika pakota tu. Nokuti akali yaikonzera kuti panguva yekukohwa ndoyainzwa mijana kuti vakukohwa kuno. Kana vachiri masiyaikanina but kana vakukohwa tokupai notice mouya mozotaura mozodhira navo. Kunegative world kune atari dziriko. Raswa vanoti Gideon Mwari vati kana uchiisha tora muranda wako pura uendeke Midiani unonzwa zvavari kutaura. Gideon akaenda napura muranda wake vazvasvika iko kuBhabhironi. Ndobva anzwa vanenge vachitaura chiroto zvinanzi the dream. Ndarota chingwa cheBhaari chichikunguruka chikapazamisasa. Zvika nemuwake hakuna mumwe munono waGideon. Mazita enyu kune kwaari. Zvanzi naJesu farai kuti masitera ake wabhuku reupenyu. Nokuti kune mabhuku anenge masitera. Jesu paanoti kuvadzidzi vake farai kuti mazita enyu akanyorwa mubhuku reupenyu. Zvakati kune mamwe mabhuku asina upenyu akanyorwa mazita evanhu. Saka uchiona pese padakuitika chakanaka zita rako riri mune rimwe bhuku. Wakaipanodza matimoriti anorwa rozi manyai mazita enyu kune kwaari. Gideon paakaenda ikoko haanasvika akatenda usi. Hakuna akamuona. Vana ava vanamate Mwari. Maenise vana vaMwari. But vakaita kuleta dream achitavazita. Yeti parotwa chingwa. But kuna kuti chingwa icho kuti hasi chingwa munhu. Nekuti pane chimwe chingwa chinorepresenta iwewe. Hautoda kurepresenta ndoda ukaisauya. Mwana anatorota kike. Anazata kutewewe ndokwini wacho. Ndarota chingwa cheBhaari chichikunguruka chikapazamisasa. Zvinanzi hakuna mumwe munondo waGideon. Mwari vaendere kutenda namijana vakati kushanda naGideon. Havana. Paiswa maposta yekuti Gideon manje atarwa nemi. Havana. But mazita enyu kune kwaari. Kune ma-outers ane mazita evanhu. Ekuti pakasaita moto wamwe yakuchera unopisa mabhuku iwayo. Dai Mwari vachiwanira nyasha. May the fire of the Holy Ghost burn every altar that carries your name. May the fire of the Holy Ghost burn every altar yakanyora anti-marriage against your life. May the power of the Holy Spirit burn that altar yakanyora kuti uninobva Mwari ngaakupe basa. May the fire of the Holy Ghost burn that altar inoramba kuchata kwako. May the fire of the Holy Ghost burn that altar irikuramba nevisa rako. Kune makanyorwa kunzi hatina vhene rega yako repassport deny. Kana visa akaapply ngavaribvume but musi wekufamba passport ngaishaike. May the fire of the Holy Ghost burn that altar. Every evil altar speaking against your life. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
yes. Kumushaka umva. Kunexika. Zekuti vanhu havakuteere kuno kwaRarare. Pane pavakandonyora. Vane chimwe chingwa, vane zvimwe zvitori. Zvinorepresenta iwewe. Kune imwe mbudzi iri kutenderera mugomo. Ine zita rako, kune huku yakarasirirwa. Ine chekuita neupenyu hwako. Ndamira semuranda waJehovha. Ndiri kuda kutuma mhepo. Ndoda kutuma mhepo kumusha kwako. Ndoda kutuma mhepo kumusha kwako. Muhari iyoyo. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Moto, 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 moto. Gaicha, gaicha, hari. Gai putike. Gai putike. Gai putike. Gai putike. Gai putike. Gai putike. Hari iyoyo. Nesi karatesa. Nesi karatesa. Every demonic altar speaking against Alexis, I silence it tonight in the name of Jesus. Every demonic altar speaking against your marriage, may it catch fire in the name of Jesus. Oh yes. Kana kukembera miti yako kwaitaurwa zvechingwa zvikazonzi aiwa hatisi chingwa munhu. Kune zvinhu zvinomirira vanhu, kune zvinomirira vanhu kumisha yatinobva, kune zvinomirira vanhu kukuona mbudzi iri kufamba yega. Munhu akanzi haana wake waanowana achafamba yega guta rese, hakuna anomusheuka. Manerano, manerano, manerano. Iyoyo mbudzi iyoyo ngaitsakatike. Iyoyo mbudzi iyoyo ngaife. Ngaiuye mukomba. Mwari ngaakutendeze, ngaakutendeze. Ndiri kutendera chose chinomiririra zita rako, chose chinomiririra vana vako, chose chinomiririra basa rako. Baba, ndinotaura moto, ndinotaura moto, ndinotaura moto, ndinotaura moto. Nezita raJesu, nezita raJesu. Every altar, atari iyoyo, atari iyoyo. Ine mazita rako, pane zita rako, pane zita rako. Ndinotaura moto, ndinotaura moto, ndinotaura moto, ndinotaura moto, ndinotaura moto, ndinotaura moto. Pese pane zita rako, pese pane zita rako. Ndinotaura moto, nezita raJesu, nezita raJesu. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Ndinotaura moto, ndinotaura moto, nezita raJesu. Ndinotaura moto, ndinotaura moto. Atari iyoyo, atari iyoyo, atari iyoyo, atari iyoyo, atari iyoyo, atari iyoyo. Fire in the name of Jesus. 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 Moto, moto, moto. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Fire, fire. In the name of Jesus. Fire. In the name of Jesus. The Holy Ghost. Fire. In the name of Jesus. Fire. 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 In the name of Jesus. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Fire. In the name of Jesus. Fire. In the name of Jesus. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Ngaibate moto. Ngaibate moto. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Ngaibate moto. Atari iyoyo. Fire in the name of Jesus. Every evil altar, every evil altar, in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. That altar, catch fire, catch fire, catch fire. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Atari iyoyo. Ngaibate moto. Nezita raJesu. Baba, ndinotaura moto. Fire. Raise your hands. Father, as I stretch my hand,
Oh yes. May the wind of God. Oh yes. May the wind of God. Oh yes. May the wind of God. Oh yes. The hand of God. Oh yes. That is not short. Oh yes. May it touch you right there. May it touch you right there. Fire. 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 May the wind of God touch you. May the wind of God touch you. Moto na kuwata. Moto hiyo. Moto na masana. Moto hiyo. Moto na mchato wako. Hata hiyo. Inawanemba yako. Inotaura moto na zikarache. Rakatabosa. Menteteleboshiata. Reketeboshataka. Mante baladiasa. Ibashateke. Maliga dabayata. Reketebosata. Baba ninotaura nyasha. Kuwanalenyu papoko ni ino. Yala kamchile moto. Every evil altar. Inorwane yawe. Every evil altar. Inorwanemba yako. Every evil altar. Tinokudubura hari. Nezitara chesi. Tinokudubura hari. Nezitara chesi. Tinokudubura hari. Nezitara chesi. Tinokudubura hari. Yes, make a way. Just make a way for me. Rakatabosha. Oh yes. Vente baladiasa. Oh yes. Iba santeke. Oh yes. Malika barano. Oh yes. Yeketeboshiataka. Oh yes. Mante baladiasa. Oh yes. Iba santeke. Fire in the name of Jesus. Oh yes. This is the fire. Fire in the name of Jesus. Moto. Oh yes. Moto. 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 Atario. Moto. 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 Life, you are good. Oh yes. Mukufunda baba Kristo. Oh yes. Sasa mwanike mupenye wake. Oh yes. Imba yake mwana. Kuputi wa wanano. Muputi wa wanano. Oh yes. Mukutara simbale nyuma. Oh yes. Wanano yake itolele. Wanano yake itolele. Wanano yake itolele. Wanano yake itolele. Nesi karaches. Nesi karaches. Tada puto. Tada puto. Wadi kwa mapanchi. I command minister angels to touch people on this field. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Let you back, let you back, let you back. Open your heart. Let you back, let you back. Let your father, let your children, let you back, let you back. If I am going to lie under you, if I am going to lie under you, let's see characters. Let's see characters. Let's see characters. Let's see characters. In the mighty name of Jesus. Oh yes. In the mighty name of Jesus. Oh yes. One in Wanyasha. Oh yes. Rangarir Wamaneran. Oh yes. One in Wanyasha. Oh yes. Rangarir Wamaneran. Oh yes. Let's see Taraches. Oh yes. Kabadayasa. Reketebosiata. Fire. Reketabaligada. Fire. Mante baladiasa. Yeketelebosa. Riba baba suketa. Mante baladiata. Reketebosa. One in Wanyasha. One in Wanyasha. Fire. Atariyoyo. Ngaiputswe. Atariyoyo. Ngaiputswe. Every evil altar speaking against your life, I reverse it. Fire. Fire. Fire.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. You know Taura Moto. You know Taura Moto. You know Taura Moto. Atariese. Fire. Atariese. You know one way. Oh yes. Taura Moto. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Oh yes. Father, in the name of Jesus. See. Oh yes. The blood that speaks better things. Ro pangari tauri. Ro parachesungari tauri. Ro parachesungari tauri. Ro parachesungari tauri. Ro parachesungari tauri. Shakanaka ngashibatika. Upenyu wako ngauwanduti. Lezi parachesa. Ro katabosa. Mete baladiata. Riba shadeke. Baligada. Bada baladiata. Riba basaligada. Menta barata. Every altar speaking against your marriage, every altar speaking against your life. You know Taura Moto, you know Taura Moto, you know Taura Moto, you know Taura Moto, you know Taura Moto. Every spirit of witchcraft, Murekes, open your walk. Let's see Karaches, one in Wanyas, Maneran, every altar is not a grower, Wapako, is not a Chanowako. I reverse that altar. I rebuke that altar in the name of Jesus. Moto, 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 moto. You don't Taura Nyasha. You don't Taura Nyasha Manera. Let's see Karaches. One in Wanyas. One in Wanyas. One in Wanyas. Maneran. One in Wanyas. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Every altar. Be silenced. Alta yoyo, gainararitu. Alta yoyo, gainararitu. Wanikwa, basangar wanikwa. Upeni wabonga wanikwa. That altar, I silence it. In the name of Jesus, I silence every altar against your life. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I rebuke every altar. Every evil altar, I reverse it in the name of Jesus. Every evil altar speaking against your life, I reverse it in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every altar, I reverse it. Every altar, I reverse it. Every altar speaking against your life, I reverse it in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pakatabosha. Ribaba Santeke Maya. Mante Paladiata. Riga Dayande. Menta Palasso. Sheketebo. Maleba Rikata. Menta Palando. Every altar. Isingade Chakanaka. Mupenyu Ako. Every altar. Isingade Chakanaka. I rebuke it. I reverse it. In the name of Jesus. Every altar. Isingade Mchapela Pako. Passport yako lino parafita visa. Passport yako lino parafita visa. Passport yako lino parafita visa. Urwele, I command sickness. Right now, I rebuke sickness. I rebuke sickness. Every evil altar against your life. In the name of Jesus. Makatabosha. Mente baladiata. Riba baba suketa. Mente baladiasa. Marigada. Manta balande. Mente baradiata. Riba shade. Mante baladiasa. Yeketelebo. Marigada. Mante bala. Every altar. You know when I open your heart, I reverse it. In the name of Jesus. I reverse it. In the name of Jesus. Every altar is in the protection. Is in the favor. Open your heart. Favor. Favor upon your life. Favor upon your life. Favor upon your life. Favor upon your life. Favor open your heart. One in was favor. One in was favor. Nyashanga tiduru. Nyashanga tiduru. Nesi teraches. Every evil altar, I reverse it, I reject it, in the name of Jesus. Passport yako, gaiwane visa. Passport yako, gaiwane visa. Passport yako, gaiwane visa. I reverse, where else nade kutrafela. I reverse, where else nade kumunirira. Nesi teracheso, one in wanyasha, one in waseva.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. One in one ash. One in one chest. Mercy, chest. Mercy, chest. God bless you. Save our body life. Save our body life. One in one ash. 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 Mercy, chest. Not our Yasha. Upon these documents, every negative voice, I reverse it. Visa, Karwani, Israel, Trutara Masos, Nizanam Sarapa, Father, I speak blessing in the name of Jesus. Oh, yes. Right. Where say our name passport just raise it. Father, I decree and I declare every immigration. Oh yes. Immigration. Oh yes. Demon. Oh yes. Rejecting you to travel. Every immigration demon. I reverse it. I reverse it. In the name of Jesus. Oh yes. You don't profit of visa. Oh yes. You don't profit of travel. Oh yes. You can also shika. Nobody you can do Sarapano. Room on what you offer. Every time you do it. Every immigration demon. Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Every blockage, every fibroid, every demon, Jesus, every demon, I reverse, Oh yes. Oh yes. He is the same yesterday, today, forever. Rakobasa, muiteni yako, riwani, ripiwe na Jehova musiku wa nasi. Basa rako kwa mchina, receive your job, receive your job, receive your job, receive your job. In the name of Jesus. Mutala michato, mutala wetu. Yesu wakakopa pa mchato. Anetsika ushangira wanochata. Zinoda kumukoka kutakuchatiso. Nokujiye wakaenda kumuchato. Iye ndiye wasuro nasi na mangwa. Nyashate bakana. Nyashate michato. Inate kwa nedenga. Nyashate bakana. Inapofika mchato. Inatawa wetu. Inatawa mchato. Inasitara Yesu. Yesu wakakuja Jerusalem. Baba mwana timana. Enda kuna fora togi. Wakipane patino kusanga netsoka. Asipane patino da ukira togi. Inoti moti kari inoti yako. Inoti kari inoti yako. Nashato tomari nako. Nyambona kusamba nayo. Safamba netsoka shakwana. Safamba netsoka shakwana. Oto kari yako. Oto kari yako. Receive your car. Receive your car. In the name of Jesus. Oh yes. Hallelujah. Yekuti Yesu. Wana sipemot. Bana tashi ndo kwenda wakupasha. Oh yes. Baba ndingasika na musiko. Mwali ngaku pastate. Aku pastate ngaku pena shato. Sina bora fita simba. Inoka state inoti yako. Ucha karane muri yako. Mwali yako kurota icha. Necesita la
Oh yes. Tiri mazuva ekuti vana vari kuchemedza vabereki nekubata zvinodhaka. Mwari ngaapreserve mhuri yako. Wako mwana haasi kuzobata mutoriro. Wako mwana haasi kuzosvuta mbanje. Wako mwana haasi kubata zvinodhaka. Achatya Mwari, achanamata Mwari, achakuteerera, achabudirira. Mhuri yako ngaichengetwe. Mhuri yako ngaichengetwe. Every spirit yes, nodhaka iri kubata vanasikana, iri kubata vanakomana, ndinoirayira iko zvino. Ngairekere kubata mhuri yako, ngairekere kubata vana vako nezita raJesu, nezita raJesu. Yako mhuri ngaichengetwe. I receive. Oh yes. Kune mweya a tradition iriko pama-elections pese. Mumwaka wama-elections vanhu vanorovana, vanokuwadzana, vanouraya. Kwete ropa remwana wako, kwete ropa remurume wako, kwete ropa rako. Chengetedzwa naMwari. Kotosamba vanouraya vamwe. Iwewe rarama, iwewe rarama. Mwari ngaakupe chipo cheupenyu. Gift of life, gift of life, chipo cheupenyu. Iwewe master, ndinouraya iko zvino. Iwewe rarama, pastor iyo. Iwewe rarama, pastor iyo. Iwewe chararama, kuti ugopupura kunaka kwaJehovha. Every spirit inorwa nebasa rako, kushayikwa kwepromotion, kusaonekwa paunogona, mweya unovhara zita rako. Zita rako ngariiswe pachena, panosumudzirwa vanhu, panopromotwa vanhu, panowedzerwa vanhu mari. Rako zita ngaritaurwe. Ndinotora zita rako ndoisa muofisi yepamusoro. Vanodziwa nezvako, vanotaura nezvako, vanokurangarirewo. Panopromotwa vanhu, rangarirwawo. Panobatika mari, wanikwawo. Mikana yeupenyu ngairekere kukujamba. Mikana yeupenyu ngairekere kukujamba. Pari kuwanikwa mastands, wanikwa uripo. Pari kuwanikwa dzimba, wanikwa uripo. Mweya unovhara mazita. Vana verenga pati mwana waDhavhidhi akafa anga asina zita. Oh yes. Zvinoita here kuti munhu agare asina zita? Panofanira kuita zita. Kwete kuzongonzwa kuti anga ari munhu but akafa. You must make a name in this nation. Oh yes. Make a name in this continent. Oh yes. Make a name pabasa pako. Oh yes. Make a name pese paunoenda. Oh yes. Vanhu ngavazive kuti uripo, ende une zvaunogona, ende une nyasha pamusoro peupenyu hwako. Rako zita ngarinyorwe pakanaka. Rako zita ngarinyorwe mubhuku yeupenyu, mubhuku yepromotion, mubhuku yefeva. In the name of Jesus. Oh yes. Chakapa David kufara. Wakaziva zvazvinoreva. The joy of the Lord is my strength. Oh yes. Chakupa kufara manyakanhasi. Kuziva kuti hatisi kungotaurika. Hatina kutambisa usiku. Kune hari dzakuduburwa. Oh yes. Hatina kutambisa usiku. Oh yes. Kune mbudzi inofanirwa kushayikwa. Oh yes. Yakadengeterwa zita rangu. Ngavashamisike. Oh yes. Kuti aputsa hari ndiani. Oh yes. Nokuti tatumira mhepo. Tatumira mhepo. Hari iyoyo ngaiputsike. Hari iyoyo ngaiputsike. Tatumira mhepo. Tatumira mhepo manerano. Mune zita rako. Mubhodhoro imomo. Mune zita rako. Pamharadzano iyoyo. Ndinotaura nyasha. Ndinotaura feva. Ngavashamisike nazvo. Nokuti ruoko rwaJehovha harina kupfupika. Ngariende kwaMurewa, ngariende kuMhondoro, ngariende kuUsumba, ngariende kuMount Taro, ngariende kwaunobva iwewe. Ronodhina nezviriko, maatari emadzinza, mweya yemimisha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. Let me close. Glory, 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 glory. Let's raise our hands. Father, we thank you for speaking to us.
ndimi wazulu nasina mangwana. David wakabva mukuchena ukasvika mukufara nekuda kweatari yaakanzwisisa. Baba nekuda kweropa raJesu, nekuda kweropa raJesu, zvainzi achibatwawo nevava vabatisei. Imba dzinonzi hadzivakwe nevanhu ava vawanire nyasha dzivakike. Nyika dzavanonzi havasvike vhiza richiramba ndazvichinja iko zvino. Ari kuzoenda nenyasha, achasvitswa nenyasha. Ndiri kutuma mhepo inoperekedza, mhepo yakatakura Elijah ikamuendesa kwaasataenda. Takurwa nemhepo yenyasha. Enda kuUK, enda kuAustralia, enda kuAmerica, endeswa nemhepo yenyasha. Vhiza rakamboramba zvichinzi nderemukadzi waUria. Ndiri kutaura mwanakomana waDhavhidhi, Jesu Kristu weNazareti. Atari ngaichinje, atari ngaichinje. Paitaurwa rufu ndakutaura upenyu. HIV, hear the voice of God. I reverse every plan of death. I speak life. Cancer, hear the voice of God. Asi mukadzi waUria, ava mukadzi waDhavhidhi. Hazvisi zvevamwe, zvazvakewo. Hazvisi zvevamwe. Haarambi ari house girl, haarambi ari garden boy, haarambi achishandira dzimba dzevamwe. Zvavake yake ndakubvisa kwaUria, mukadzi waDhavhidhi. Nekuda kwenyasha, nekuda kweropa raJesu, nekuda kweatari yaKristu, by the reason of the blood. Ngazvichinje, ngazvichinje, ngazvichinje. Hallelujah. Glory, glory. Waikasimba pasi. Ngavakuone Mwari akusimudza. Wainzi rombe. Ngavakuone wakugara namachinda. Ndakubvisa kwaUria. Wava mukadzi wamambo David. Ndakubvisa kwaUria. Wava kubereka zvinorarama. Waibereka vana vachinofa. Mweya werufu ukatera mhuri yekwako. Ukarohwa murume anofa. Ukabereka mwana anofa. Mweya werufu wesharisani ndinourivhesa kuti zvakabatike Solomoni. Anoitawo mambo, berekawo mwana, anoitawo zvinooneka, berekawo mwana anobata nyangwe nemari yacho, bereka mwana anonzwawo neuchenjeri. Glory, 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 glory. God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vangu nyasha. God bless you, church. God bless you. Hallelujah. Tanga kunamata uchikuduburwa kati Alta. Tanga kunamata, tanga kunamata. Tanga kunamata, paraka Alta. Alta ribe naro na upenyu wako. Paraka, paraka, paraka. Namata, namata, namata. Paraka, kudubura Alta ribe naro. Kudubura Alta ribe naro. Kudubura Alta ribe naro. Lesita ajes, lesita ajes. Namata, namata, namata. Mareta tama sheketele. Rianda rarata, mashietele. Namata, namata, namata.
seterere. Maria tetema. Maria tetema. And it's okay in the canal. It's an arrow with a out. And it's okay in the canal. It's an arrow with a pray. And it's okay in the canal. That's a shakwana. That's a little shakwana. That's a shakwana. Enough is enough. God should change. God should change. God should change. Retatama. Rekasetere. God should sandoke. Kushkarine ma. Dini wakuchema. Kushkarine ma. Dini wakuzunza. Kushkarine mari. Dini wakukwereta. Dini wakazirikamu. Kutendere waswapako. Kushkarine mari. Rampa uchipusa